Hi guys, hello guys, somebody say hi guys, how are you guys? Mamuchinyepa kuti musipo mamoyo. Aiwa, ndati ndinozouya na 6 ndadzoka. Hauna kuninzwa here. Ndatika na ndavepo inga 1. Ndatika na ndavepo ndichauya ndavepo maskati ese andisi kubatika. Ndikati ndichabatika na 6 dzekuno ku UK, 8 dzeku Africa. Inga ndataura ndiwo usina kunzwisisa. Hausi kunzwisisa chete. Hello guys, say how are you? Yes, thank you very much Florence. Thank you mwana wa mambo nekuya mchitega vamwe. Thank you nekuya mchitega vamwe. Namba yedu anti munoiziya. Namba yedu munoiziva. Itai mve mangosvika ipapo. There is a lot because nyaya iyi yakatirebei. Anditika nyaya yakatirebei. Saka ndati muuye kuitira kuti kana vadhunamisi vakatijoina. Yes Dre mwanangu, how are you? Kuti vadhunamisi vakatijoina. Towana kudini, towana kuvapo umukana wavo nokuti pane zvakawanda zviri pano. Anditika pane zvakawanda zviri pano. Yes Chennai, how are you? Thank you very much guys. All of you, where are you watching from guys? Where are you watching from? Tichimirira kuti namba yedu ikwane 5 wire. Where are you watching from? Where are you watching me from? Hauna kunonoka Jones Melissa, hautorina zvako kunonoka. Hautorina kunonoka. Hautorina kunonoka. Where are you watching from guys? Time Chinyora, hi Gertrude Bariri, how are you? Kanisha Mia, how are you? Yes Cynthia Foya, she say Yans babata nguva. Aiwa indi no bata nguva. I'm always on time. I'm always on time. Hans Natako, I'm watching you from Peterborough. Thank you, Taku. Love you, Taku. Carol Mofu from Bedford View. Love you, Carol. Daddy Rai from Botswana. Love you, Daddy. Flossie, South Africa. Love you, two sisters. Hello. Brian Kevo, Bamnini, watching from Germany. Germany is in the house. Yeah, Nono is watching from Boxbeck. Yes. Thank you. Sisi is in SA. Maria Piri is watching from Kappa. Tika Masa is watching from America. Sarudza Sekiwa from Pretoria. Wow. Yes, guys. Where are you watching from? Lisa D from Zimbabwe. Kobulawayo. Kontututhiatunga. Right. Patience is watching from Cayman Island. Wow. Cayman Island. Yes, Mag. Yes, Tinasisi Bolaza vari pano. Ruda kuzati muri kumbocha muri kupi. City of Mujolo, Cape Town yapindira. Tinotenda Priscilla from Kent, UK. Thank you. Tatam from Tatam never koma muri kupi Scotland. Vancouver is Scotland. Yeah. Rachel Duri, Cape Town. Austria. Memol Sakira is from Austria. Wow. Kuriseku Austria. Carola from Dubai. Hey. Kuriseko ku Dubai. Ndoda kumboona kuti tiri kupi tese. Ndosaka ndiri kuti tuonei. Hands watching from Duke and Slay. Cape Town. Hands na CJ hanzvadzi yangu Jimmy ri kubvuma rambai vakadzvanya. Aiwa zviri kuita hanzvadzi yangu zvona ndisingasapfeki zvona ndiri kuti ndoda kupa vamwe zvose ndakupfeka. Naiwe. Ndakupfeka ndakauga saka ndopowo mamwe maCOS angu ndoakupfeka futi. Saka zvacho. Watching from SA Deliwe, watching from Fiji, this one is watching from UK. Naku watching from London. How are you? How is London and Naku today? This one, Shays is watching from Pretoria. Pamela is watching from Kappa. Pems is watching from Malaysia. Spiwe is watching from UK. Matima Zuru from Harare Kambuzuma. Flosima Nyika 4 ways. Ndokwa vari. Mwana wa mambo amuna kutora murikupi. Aiwa. Tirikupi. Beauty is in SA. Thank you, Beauty. Tata vanzi Canada. Ora, yeah, Canada. Canada, for sure, it's Canada. Yeah, it's Canada. Yes. Yeah, Canada. Yeah. What is in Canada? Hans Nawadzo watching from Rustenburg. How is home today? How is Rustenburg? And then Tembi is watching from London. Edith from Dubai. Yes, no. Jiri say Milton Keynes, Clara Mashongamente. Jiri say Clara yoku Milton Keynes matumbe mompi. Jennifer from UK. Benia from Botswana, Kwenda from Mashingo.
Nompilo from Johannesburg. Messi Malao, where are you watching from? Mimi from Chinoi. Alpha, Cape Town, Peku, Zimbabwe. Hampton, Lisa Hampton, Peterborough. Oh, how are you, Lisa? Sharon, Freetown, Sierra Leone. Harare, City of Reggae. Irene Koza, SA. Precious, Cape Town. And the network is playing up. I think it do away. Patience from South Africa. Cheza from Joburg. Aiwa, Muripo, guys. Thank you for letting me know. Kudzai Mashleka from Bulawayo. Ebulawayo. Hi, Edith Makope. How are you? Paida from Rivonia. Janet from Node. Docas from SA Limpopo. From Bedroom. Ande. Alright, guys. Happy from Cape Town. Messi Maswani, Murora wangu from Leicester. How are you, Murora? Kurisei kumpa. Aswatozogayiri kubasa Murora. Yes. Ndapose watching from Port Elizabeth. Yes, I know Takwana 500, but then don't go Morosa Oka Timu Nishara Naro Timu. Okay. Brenda from Germany. Yes. Guys, can you hear me, guys? Can you hear me clearly? Meg Rinashe from Southampton. Can you hear me clearly, guys? Bashle from Wanke. Bashle. Rufaro from Chi-Town. Chitungwiza in the house. Lucy from Gumbonjanda. Right. Murukunizwa jiri right here, guys. Can you hear me clearly? Can you hear me clearly? Murukunyatsandinswa here, guys. Mem Mati from USA. Thank you, sister. Watching from Jishavane. Guys, murukunyatsandinswa here. Right, people are hearing me clearly. Shakanaka, right. Maskwera say, guys. Maskwera say, Saskwera is sukunoku. Nasita uya pana papa. Ndofunga makanzwa. Makaona live ku podcast ya DJ Sparks. Anditika na zigo. Kuneva sila kuiona. I urge you to go and watch. Anditika ku YouTube. Mova maa subscriber ikoko. Kwa DJ Sparks na zigo. Ku YouTube mova subscribe because iti murangu ndo afarira zvoti wafana ndino afarira zvisinga iti saka mova mano subscribe ikoko mova maona the whole interview yemurume wa Bolt Carter aive murume wa Bolt Carter ainzi Dunamis munomuziva ainzi Prophet Dunamis munovaziva nava vaive Bonina Clyde vachifamba vese nguva dzese asi tasingatombozivi nezvebreak up yavo tasingatombozivi nezvokuinda kuNigeria tanga singazivi nezvokunodini kunorombeswa nehari takadozvowa zvichibuda uko kupodcast vakomana vachibvunza kupodcast ndipo ndatotorohwa nehana ndikatsika nditsvake Bolt Carter handiti ndiri kutsvaga Bolt Carter abva atondibatawo akati aiwaka ndofunga interview mateiona ndaona vati suppose inini ndine side rangu ndoda kuti ndimbokutsanangurira kuseni aiwa ndajima naye achinditsanangurira ndikapedza ndikageza naye achi ndazoita kutomukata because the story is long ndikati ndakuchipinda mota kuenda kubasa manje tozotaura chi manheru kana wauya palife saka zvimwe ndichazvinzwirawo pano zvimwe ndanzwa hangu but zvimwe chi andiudzawo hake saka there is always two sides to a story, guys. Akuna story in side one. Story in side one. There's always two sides to the story. Antika. So, techida irukuzonza chokwa. Kuchokwa ndichibude pane pachida vanhu vese vari true. Ndosaka ndati Dunamis atisukuvarira panze. Anditika. Kana uripo uchida kuzozvidairira anditika odaira. Anditi. With me in my possession, guys. Antika. Zvatumirwa na Bolt Carter. Ndine number anosvika 19. Andichazokudza kuti manamba A. Ndine audio, ndine chats. Anditi ataura side rake isozokuudzai kuti zviri kufamba sei. Anditika right, regai tisinga waste time today prophet vauye prophetess send yenyu request yenyu. Send your request Prophet Bolt Carter toda kuti mukwire pa live vanhu vakuonei. Send request uya yenyu musende request tikuedei. Send request yenyu whichever account yamukushandisa chingotaura kuti I'm here antika tobva takuedai antiti yes itai kuti mudaro itai kuti musende ngikiri request yenyu
tiwane kufamba nenyaya. Dunamis, I know you are there watching because watoona post vaccine obvious watumirwa nevamwe ukaona kana watoona, so we want you to be there. Anditika right. I'm adding you prophetess Bolt Cutter. I'm adding, and this is not prophetess kala to go here. I don't know, but anyway, yonke insipo yawasha. Anditika yonke insipo yawasha. Saka whatever tinongodana ipapa nguva yoyo ntishosho. Anditika right. Hands nditezvara vangu Dunamis. Tawanda nditezvara vako pakuti kudini pakuti chi. That's saying kuti adding. It's saying adding. I don't know. It's saying adding. Let me. It's saying adding. Adding. So I don't know. Tumrukuona ere nda accepta. Irikungoti adding. I don't know kuti mrukuona ere kuti nda accepta kana kuti amuna kuona. And it's tika. Irungoti adding. Thank you, mwana wa mambo. Irungoti adding. So I'm not so sure. What's going on? Let me guys, anyone on Rango Edda, I'm adding you here. Do you want to put your phone young with network yao? Right? I want to add somebody else, guys. Panemuna no kwanza ile kuti is a request. We are not green pattern. Ndi kwanza kumi edda tuone. Why is still phone with good connection for the say. Right, don't remember send a request, guys. Right, I don't know, send a request, right? Let me see how it's going. Right, I pinned. Yes, now. So I should be able to add in South Africa one. I should be able to add here. But Saka funga pamwe no network yangu. Saka it seems as if network here kuita ndikuta ku add more ku SA ndione kuti inonyatsoita here. Saka regeza ndidone zvaku. Right now, Edith iringoti adding, iringoti adding, Edith iringoti adding, yaramba Edith regandi ikira ku edda Barbara tuone, but Barbara ko essay ya usukese ndokuenda ku essay tuone kuti Barbara apinda. So what's going on? Hello, are you in essay? I'm trying to add you talk. Who say Barbara? Aiwa, ndiri ku Athens. All right, saka dona ndikutanga ku SA tuone because SA neZimbabwe tinyaso kuona. All right. Guys, mnari ku SA ngapinda vane network dziri strong vari ku diaspora. Toda mnari ku SA yatry kupinda mastokozo, right? Let me try to add mastokozo tuone. Iri kuramba SA iri kuramba network yenyu. Iri kuramba. Tikambo try Loveness tuone. Iri kuramba vanhu ku SA network yenyu. Vese ku SA kuti ameno regatuone uchiti nogona kupinda here. Tiri kupinda here. Network iri kune. Saka ndoda kuzama kuedha kuti ikaramba prophetess no problem. Ndinofona pa WhatsApp. Haisi nyaya. But nachida kuti muuye, right? Try kuya zvakare prophetess connection so ndiri kuramba SA iri kutoramba zvokutodaro. Iri kuramba. Zeku SA number dzidza ndiri kuona padzima request yari kuramba. Iri kuramba. Right. Sisters, muri kupi? Hana dzia uri kupi? Ndiri ku SA ndapinda ka. Good. Right. Saka let me try Bolt Cutter. Thank you my sister. Right. Bolt Cutter chisenda tuone. Send request tuone Bolt Cutter send request tuone. Send request Bolt Cutter tuone send I request tichiona. Send I pane we SA yapinda so I'm sure network yacho yabva yabata. Send I tuone. Request, send I request tuone, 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 send I request prophetess tuone, send I request. Kana ngo type out add, type I kuti add. Type add prophetess type. Okay, oh yeah. All right. Trying to add you again. No, Anna, you goes people look at adding. Let's see. Yes, but Antina, kuona imagine muri blank. Maybe ndini but muri kuvaona here guys.
handisi kuona pari blank side kwangu, but kwamuri guys, can you see her? I just want you to see her, not me. Inini hai ndiripo. Muri kuvaona here? Kata muri kuona vanhu? Ndiri kuona ma-comments handisi kuona imimi. Kwenyu kumusoro kuri blank. Inini handisi kuona kuri blank, but anyway, it's fine. You don't have to see me. So answer, you can hear you, so it's okay. Right. Tinokuinvite imainini pano pachirongwa Prophetess Bolt Carter kana kuti gogo Bolt Carter zvose zvinongoita nekuuya kwamaita pachirongwa mushure mekunge maonawo program yakaitwa ndoti ex wenyu zvakare vari baba vevana venyu. So toda kutanga nekuti tibvunze nekuti tikupei mukana uno flow mutsanangure zvakataurwa nezuro. Pane zvakaona zvakataurwa, imi mutsanangurira side of the story renyu, mudze Zimbabwe side of the story renyu kuti rakamira sei, then patinenge chida kuzobvunza tozobvunzawo kuti ako pakati pavakataura ko pakati kana vachinge vakangana muchitsanangura kuti zvive clear andika, then totangira ipapo. Mukana ndewenyu zvei. Alright, it's okay. Maita basa sisimeli nekundipawo platform yenyu kuti ndinge ndichitaurawo side story rangu. Ndofunga pane saying yandambokudza emakuseni yandikuda kuti nditange zvakare kuti nditaure nayo. Handiti ndichaedza kuti nditaure ndakagadzikana, nditaure ndakaita sei ndakagadzikana. Ndofunga ndambotaura ndikati the greatest are also human. Handitika. Yes. The greatest are also human. Yes. Kureva kuti I may be great kune vamwe vanhu through mabasa ndinenge ndichita ndichibatsira, but I'm also human and I'm not immune to problems. Of course. And zvakafanana na Dr. Chiremba anorapa vanhu muchipatara anogona kutoita operation pane munhu igotova successful handitika, but iye atoriwo nechisemu chirwere ichocho, pamwe anenge atori neproblem yemakidneys but agotongo attenda patient inenge nechirwere chemakidneys yotopona handitika. Ndo panopinda saying yekuti n'anga haizvirapi handiti, asi hazvitadzise kuti basa rauri kuita iwewe rive nemaresults kuvanhu nekuti iwewe une problem yaunenge uinayo. Kana Paul chaiye mukati mebhaibheri hanzi he had a thorn in the flesh, akanga achifamba achibatsira vanhu, Pauro chaiye atinotozikanwa, but aine munzwa wanga wakamubaya mukati menyama yake handitika. Ndangoti ndingopa jekesa ipapo nokuti ndinoziva kuti vanhu vane matauriro avanoita. Ndine makoments angaswera ndichiona kuti ko iye anogoshungurudzwa nemurume sei, murume aitaura zvechihure but iye achibatsira vamwe matambudziko emba sei. Ndosaka ndati nditange nekuti the greatest are also human. Ndichinopinda mukati menyaya yangu, ndofunga takasiyana na baba Angel 25 September 2024 ndo patakasiyana handitika. Patakasiyana ipapo inini I just went silent because ndiri munhu wekuti ndanga ndisingade drama ndaisingade zvekutaura because ndaisira pekuti ndine pane vana pakati pedu. Tine vana two. I've got 2 kids from my previous marriage. He has got 2 kids from his previous marriage. We made 2 kids tiri tese mukomanga nemusikana zvakare handitika to make them 6 handiti. Saka for the sake of those kids handitika I didn't want to go public nemamwe ma-issues andaisangana nawo mukati memarriage. Takaroora na 27 October 2018 tikachata musi wa9 December 2018 handiti. Saka mukurarama tese kuzosvika patakasvika handina kana 1 day Takadanga 2 months. Takadanga 2 months. Takadanga 2 months. Relationship yedu hainamboita nguva yakakura. Ini ndanga ndine 9 years ndabuda mu-first marriage mangu. Ivo ndakasangana navo vaine 3 years vabudawo mukati memarriage yavo handitika. So when I met him munhu aitoti hangisi kuda hangu zvokuti timbotamba kuna kuita sei, inini I'm ready for marriage handitika. And I did not also have a time to dig on his past because ndakangobvunza kuti makasiyanira nechii ku-first marriage yenyu. Ivo vakandipa comment yekuti mukadzi wangu andisiya achiti handirarame nemurume anoita basa rekucollecta offering. Ndo reason yavakandipa inini yandaiziva ine ndichazosvika hangu kumberi
mberi pane vanhu vakatozoita come forward nezuro vainamata navo kutriangle vakazondiudza the main reason yakaita kuti vasiyane nefirst wife yavo. Zvakatondishoka because ivo vane matsanangurira vakandiita, and I believed him, and handina kumboya mupfungwa dzangu kuti nditsvage ex wife kuti ndimubvunze. Ndikangoti vanhu vane vana, nyaya dzavo dzavakaitirana vari vega, ina handidzipindire nekuti handina kuuya paine mumwe mukadzi aripo, ndasvika vanhu vakatodhivorsa vakatorambana kudhara. Saka it's not in my place kuti ndiende kunoteera ndinoteera munhu iyeye. Ndakangosiyo zvakadaro zveshuwa tikatoroorana tikatochata. Handitika before I met him inini ndakanga ndiri prophetess. Handitika kana ndikiti ndakanga ndiri prophetess izvezvi handisisiri prophetess. I will tell you the transition inozobuda. Ndifunga ndichazopabata ndichida kutsanangura paissue yavaitaura yemanjuzu. Handitika ndo pandichazotaura ipapo kuti why he came up vachitaura nyaya dzemanjuzu. Handiti so before I met him I had a church yainzi Resurrected Life Ministries. Handiti ndine chechi yangu as a single mother, ndakazvimirira ndichitoita basa raMwari ndichibatsira vanhu ndichiita sei. Pandakasangana navo ivo vakangondiudzawo kuti ndanga ndine chechi kuTriangle kwandaigara. Handitika so vandiudza kuti vanga vaine chechi kuTriangle kwavaigara. I never digged any information. Vaingondirakidzawo mapictures ekuti vakanga vaine chechi. Ndikati Mwari mandigonera, at least mandipawo a man of God. Ndizvo ndakatofara. Ndikati mandipawo munhu waMwari, at least ndinobatsirana basa uyewo munhu wekuti haazonditire zvisipo, because the first marriage ndanga ndakabuda ndanga ndakaibudira nyaya yeabuse yekurohwa. Handitika nekuhurirwa. So that's why ndakagara for 9 years ndisina mwana wandakaita ngisina marriage ndakapinda. Ndikabva ndati at least ndasanganawo nemunhu waMwari. Ko unenge uchizivei? Unenge uchingotiwa munhu waMwari wawasangana naye. Saka tasangana paipaya before I met him ndanga ndiri munhu wekuti ndaiteera Prophet TB Joshua zvakanyanyisa painternet. Handiti so ndichiteera Prophet TB Joshua ndakaita time yandakatoenda 2017 ndakatoenda kuNigeria ndega vasati vapo. Handitika so my mission was kuti I just want to go a man of God who inspires me. Handitika who inspires me. Munongoziva kuti kana muri vanhu vaMwari unogona kuti ndinofarira Prophet Makandiwa, kana kuti ndinofarira Prophet Magaya, kana kuti ndinofarira TB Joshua. So that was me by then. Handiti ndikabva ndikati rega ndibvenda kwaTB Joshua ndikatobatsirwa nevanhu vemuchechi mangu. Handitika ndabatsirwa nevanhu vemuchechi mangu muya vakatondiperekedza kuairport ndikatoenda kuNigeria zvakanaka. So pandakasvika kuNigeria my mission was to go kuchurch kwa TB Joshua. Saka ndichinosvika kuchurch kwa TB Joshua kuya maformalities acho ikoko anonetsa kana uchinge wasvika ikoko. Handitika because ndakazonzwa ndaikoko kuti maifanira kutanga maita process muchiri kuno motouya mine invitation yekuti mupinde muguest house. Ndikati no it's okay pamwe changowana mukana zvikanzi chimbomirai. Saka I stayed in a hotel ndiri kuLagos kwandanga ndiri kuNigeria. Ndagara muhotel imomo abva ndanoti mazuva afamba. I had 2 weeks dzandanga ndakatora kuti ndiende kupi dzekuti ndiende kuNigeria. Vangati panapa pacho ne5 days ndakagara, and it seems to be impossible kuti ndipinde kupi ndipinde kwa TB Joshua. Saka ndiri munhu wekuti ndaifollowa zvakare Prophet Jeremiah Omoto Fufiyeni vaivai social media zvakare. Vandati pane kuti ndirambe ndakagara ndiri kuno nchochara nemamembers ekuchechi vavati it's better mungoenda kana kwa Prophet Jeremiah ikoko pane kuti time yese izoita sei izopera makagara. Vandaita inquiries online. I booked my guest house kwa Prophet Jeremiah 800 US. Vandangonosvika ndichipinda mu guest house kwa Prophet Jeremiah. Handitika ndanopinda guest house kwa Prophet Jeremiah kune maservice aitwa international visitors, because you know kuti mukaenda kuna Nigeria vanhu vanokoshesa maforeigners zvakanyanyisa. Saka tine international service ataitoitirwa nemaservice aitwa servants of God anenge akangomirira servants of God. Handitika so tiri ikoko handitika Prophet Jeremiah vakati the next year yacho 2018 tine service tichaita panapa December to remember. Handitika so vese servants of God nyoresai mazita enyu kuitira kuti pamunenge makuya I'm going to sponsor ma airplane tickets ekuti vanhu vauye kupi vanhu vauye kuNigeria for that conference iyoyo. It was good. Tikatofaro paye servants of God. I came back kunoko handitika 2017 tadzoka 2017
then in 2018 then I met this guy tikabva taroorana tikabva tachata handiti tachata saka tichipedza kusvika 9 December ndo pandakabva ngatokommunicata kuNigeria kuya handiti vangatotaura kuti makanga mati ma-servants of God anouya and you are going to sponsor ma-tickets ekuti vauye ndabva ngatovaudza ndikati inini I'm no longer single, I am coming also with my husband. I don't know if you can be able to sponsor him also. Vakati no problem, apatomborina kana problem. He sent the church ministry, Prophet Jeremiah vakasenda $2,000 through another pastor very based ku South Africa. Ndo vakatumirwa mari iyoyo. Because vakati kutumira mari from Nigeria kunonetsa. Then he sent the $2,000 yema flight tickets edu ku South Africa. Mari yabva yazotumirwa through mukuru kubva ku South Africa ikabva yauya. Maria yatumirwa yauya. Then we arrange for my flight tickets zvese vakati kana mchinge masvika then munozoudzwa guest house yenyu yamunoenda kunoita sei yamunoenda kunogara. That was good. Tichingopedza muchacho ndifunga takangogara just a day or two if I'm not mistaken. Then we flew kuenda ku Nigeria. Tenda ku Nigeria kuya zveshuwa vakanosvika vakanogara kuchechi. Why I am explaining panyaya ku Nigeria because ndo paitaurwa kunzi pane initiating yakanotangira ikoko nezvimwe zvinhu ndosaka ndati nditangire ikoko nokuti ndo kuri kubva nyaya yacho yakatsanangurwa palive handiti. So taenda ku Nigeria kuya avakatosvika takutotanga kuenda ku check service zvakatonaka tienda kuma check service kuya tichitoenda tagara iko kuya then my then husband, my ex-husband akangotanga kuita mamudzu. Remember tiri vanhu angisati tadzidzana, angisati ndaziva kuti ivo vakamira sei, angisati ndaziva kuti unhu hwavo oro character yavo yakamira sei. Vakangotanga kuita mamudzu vakatanga kuita vakatanga kuti iwewe kuya kwatakaita kuno kunodangana na Prophet Jeremiah. I said ndokudangana na Prophet Jeremiah sei isu tauya tiri tese kunoko. Hapana pandambodedzwa ndiri one na Prophet Jeremiah for a secret meeting yekuti ndiende kwavari vega, and he knows kuti you are my husband. Anditika boss ndakatonopa mchurch ndakatonopa testimony mchurch and I came 2017 but now I'm back, I'm married, I've got my husband and I'm now pregnant. Anditika zvakatonaka. Anditika vakati tikatosangana nemamwe men of God avaizotaura paye kuti takasangana nemamwe men of God vekuZimbabwe vanga vatori koko. I will not mention their names pamwe vanenge vasingade kumentionwa names avo, but my men of God vatorimo vamwe vatori vekukwekwe vatakatosangana navekoko tikatoona mamwe maZimbabweans maprofits vanga vatori ipapo tikabva katofara tasanganiwa nevamwe vanhu vaMwari vari ipapo. Saka vakatanga kungoita mamood swings avo. Anditika vatanga kuita mamood swings avo ivi vakabva vatanga kutosara because munobuda muguest house mamunenge muri muchienda kuma-check services vabva vatanga kutosara kuma-rooms kuya vatanga kusara kuma-rooms kuya and I was like kwemi munogosara kuma-rooms sei tauya kuchechi zvekuitika panapa handisitombozvifarira, panapa patori nemafeki ari kuitwa, pane mafeki testimony chakati ndikati imi maona sei kuti ifeki. Handitika isusu ngatingozive zvatafambira pano zvakawanda zvepanzvimbo yevanhu kunyika yatiri tiri kure. Saka tikada kutsvaga zvinhu zvakawanda zvinozotinetsa zvikanzi kana tofanira kuti todzokera. Ndikati hapana patinodzokera because tine ticket and to cancel that ticket paikuda mari yakawanda kuti tikansele ticket iroro tikwanise kupiwa mamwe mazuva ende mari yacho yakanga isipo. Saka ngatitongoshingirire titopedza time yedu because we're supposed to come after crossover. Saka ngatitongoshingirire tipedze time because mukada kutanga kuonesesa zvinhu zvevanhu panzvimbo yatiri muchiti vari kuita mafake testimony, vari kuzoita zvakati zvinozotikanganisa kugara kwedu. Kana tikanzi tafa kana taurayiwa tiri kwatiri kunoku hapanganomboziva kuti tarovera kupi. Saka hazvizo ise picture yakanaka. Ngatingoshingire kusvika time yapera. Zvisuwa takashingirira tiri ikoko, time yapera vakatombodedza mamwe maprofits atanga tinavo kana vada kutestify vanogona kutokuudzai. Handitika vavadedza vauya kurumu kwedu vatanga kutaura kuti men of God muri kuzviona sei zviri panapa. Prophet Jeremiah ndeve fake, matestimony avo ndeye fake chakati. Maprofits was like because vanhu vanenge vachitotenda kumunhu waMwari vakatanga kutaura kuti kwemi men of God zvoufeki zvavo mazvozviona kupi, zviri kufamba sei kuti muzotaura kuti he is fake. Handitika vatanga kutaura kuti aiwa pangotoitwa fake pano zvikazoti vakataura zvakawanda zvekuti neniwo semunhu wananga ndichangobva kuroora nawo ndakatoshamisika kuti ko chiri kuitika. Ndikati whether they are fake or they are not fake, but isusu ngatitongoshingirirei kuti mazuva edu akwane. Kana tadzokera
kana imi mangono kuti fake hapana pachaita sei pachichadzoka kuno vakabva vatombonetsanga nema-men of God ayaya handitika vambonetsanga nema-men of God ayaya. I think vamwe ma-men of God vakabva vaenda vanotaurawo kune protocol ya prophet vaivaya kuti pana men of God uko vari kutotaura zvinhu zvakaipa pamusoro penyu. He was called ikoko handitika vabva vatodedzwa tikaenda tese because hatina kuita head on naivo prophet Jeremiah takatodedzwa with their team. The protocol ndio yakatotidedza and havana kutidedza in a private room vakatotidedza muchurch hall munenge tikwa maservice mese tikabva katomirira kumashure handitika vabva vangotaura kuti men of God kana pane zvinhu zvisiri kukufadzai pano zvimwe munongoona mozvisiya pano because it's not your church handitika zvimwe ngoonai mosiyana nazvo ndozvavakangovataurira zvikabva zvangopera ipapo vataita maservices ipapo vatapera. Then we came back to Zimbabwe. Tadzoka kuZimbabwe kunoko handitika inini ndakanga ndine church ivo vakanga vaine church kuTriangle saka munhu akazouya kuzojoina muministry yandakanga ndiri inini yandakanga ndichitorana. But my shock manje ende ndakazoziva reason yacho yakazokuti vanhu vabude muchechi after that incident ipi tabva kuNigeria handitika because ndakazonzwa kuti vanhu vakuti musi wemuchato wenyu pane munhu akauya musi wemuchato but munhu yeye akauya achiti ndewe kuzvishavani ane mwana waApostle. Ndikati komi makatadza kundiudza here why makuzondiudza after 5 good years zvikanzi munhu yeye akatouya ende ushering team ndo yakatozomira kunobvisa munhu yeye because aida kutokanganisa muchato achitaura kuti ndine mwana naApostle Dunamis. But isu takangoti for your mental health ende musi wemuchato hapanga patingakudze zvinhu zvakadaro ndosaka makazoona vanhu vakungotanga kuita sei kusuduruka vakati Apostle ava vaakuda kuuya mulife mamama vedu isu mama vedu taivaziva nezvavakanga vari handitika vanhu vakabva vangonyarara. So along the lines takatanga kufamba sisimeli pamarriage yedu tatanga kufamba nhumbu yangu yasvika pa7 months yemwana wedu musikana wekutanga. Nhumbu yangu yakuma 7 months ndifunga taita zvokubatsira tese tichibhosaingoti sezvo tiri pamwe chete tiri vanhu vaMwari tese hapana patingati yari kubatsira uku pakauya vanhu kana vema 1-on-1 we could attend tiri pamwe chete. So tichibatsira vanhu tese zvavakatanga kuita tiri vanhu vaitoti saitobatsira namafoni. So what he used to do vakanga vakuti vanhu vatinenge tabatsira vaivaya voenda mufoni mangu votora macontacts evanhu vandabatsira votanga kuenda kunovanyenga handiti. So vatanga kuenda vachinonyenga vanhu vaivaya. This other lady, I will not mention her surname but I will only mention her first name. Her name was Catherine but surname handisi kuzoitaura. Her name was Catherine. Ndiye akaita maguts ekunditira ma-screenshot abva anditira ma-screenshots abva anditumira akati mama ndine zvinhu zviri kundibata. Ndikati kochi zvikanzi murume wenyu anenge akatora nhamba dzangu mufoni menyu because I've never communicated with your husband on his line ndaicommunicata nemi. So husband yenyu akatora nhamba dzangu mufoni menyu and abva atanga kundinyenga and he has been to my place 3 times. Ndikati are you sure about this? Zvikanzi chaakundinetsa manje akundithreatena kuti ukaudza mukadzi wangu koro ukaudza anything ukaudza anyone ndinokuuraya. Ndikati achitaura zvakadaro zvikanzi yakoti hanzi ndinokuuraya. Saka inini for my safety ndakwenda kupolice and inini ndaudza vanhu veH Metro because I want them to expose your husband kuti iye anogonyenga vanhu vauya kuzobatsirwa sei. Ndikabva ndavabvunza ko mameseji andiri kutumirwa naCatherine aya ko munogonyenga munhu wekubatsira and she is saying you've been to a place 3 times handitika ende muri kunyenga mumwe nefone number yenyu yamunoshandisa a public line inozikanwa nemunhu wese chirudzii. And this was and remember this is the first incident yeadultery iyoyo yange yatanga ipapo handitika vakabva vapfugama vakafonyerwa nevanhu veH Metro vachitoda kutova expose handitika vakapfugama vakachema vakakumbira ruregerero vakati ndokumbira wangetombozive kuti chii chandipinda ndofunga mweya wetsvina because he is someone who is a narcissist and is good at manipulating things kuti zviende kusituation yake handiti vapfugama vakabva vachema paipaya vachema vakumbira ruregerero ndazotaura naCatherine uyauya handitika and I
I never told anyone that issue. Anditika, because ndiri munhu yauya wekuti I'm a very private person. Handisi munhu anongotaura zvinhu zvinongoitika. Ndiri munhu wekuti zvinhu zvakawanda ndinongonyarara. Ndingoti zvinhu zvinongowanika mumarriages. And then I brushed it off. Vataura naCatherine yauya akataura kuti tondibhadharai kuti H-Metro isakubuditsei, so that I dropped those charges because you were threatening kuti munogona kundiuraya. Vakamubhadhara mari vakamubhadhara Catherine yauya akabva anyarara, nyaya ikabva yapera. Ndikati pamwe ungoriwo muedzo wevarume, nekuti varume vanoita sei vanonyenga, hakuna murume asinganyengi. Anditika hakuna murume asingaite sei asinganyenge. Vangati it's okay, izvi zvapfuura izvi, tasiyana nazvo. Vatagara paye, tagara mukugara kwataita kuya vakatanga kutofamba, ndikabva ndazvara mwana wangu first born yedu. Anditika ndazvara mwana wangu uya mwana wangu apo tamuva. I think mwana anga kuma 3 months 4 months if I'm not mistaken. Anditika so tamuva mwana kuma 3-4 months paipaya. Ndofunga ndakatanga kuita mari. Ndatanga kuita mari, ndikabva ngatanga kutenga mota. The first car that I bought, ndofunga pane live yenye ndakamboya ngichitaura kuti ndine Benz chichi. Anditika pandakatoziva pa live penyu pamukedza dzanga dzatopo, because I bought a Benz E320. That was the first car that I bought, yes, silver. Then I also bought a Benz E320 blue kuti tite mota dzakafanana but dziri same type dzese. Anditi so ndatenga mota idzodzo, vangati since tinombenda kumusha kwana mama, because ivo vane kumusha kugoromonzi, inango isisi kweda hatina kumusha. Vangati since tenga mota dzakadzikira patinozoda kuti tiende kumusha kwenda mota dzakaita sei, kwenda mota dzakakwirira. Anditika so vatatenga Harrier ye black ma 240 G ayaya ndo Harrier yatakaita sei yatakatenga iyoyo. So tatenga mota iyoyo Harrier, ndoda kuexplaina panyaya dzemota because vane issue yavakatsanangura pa issue dzemota vachiti mota dzakaparadzwa nemanjuzu, ndosaka ndiri kuexplaina pa issue isi smeli. So tatenga mota idzodzo, takazotenga futi kamwe kaBenz kadiki, vakatenga truck, vakatenga truck zvinonzi chii zvima 3 ton here zvaizvo handichazivi. Vakatenga iroro, vakatenga another truck rimwe zihombe 10 ton truck. Anditika tatenga 10 ton truck rere ane mafiriji mukati ayaya akabva avapo. Vakatengera mama mota, mama vangu mota inofamba namama vangu. I'm the one who bought a BMW because vakanga vaine Honda Fit. Vangati mama ndako kuchinjira mota, vandavatengera BMW Honda Fit. Anditika ndavatengera BMW Honda Fit. Vangati hatingatenge kuside 1. Anditi atingasende kuside 1. Ndokumbira comment section mumbomira kutaura zvekuti urombwa kuti mari maidzwana kopi. Comment section andisikuona guys, admin please, can you please control comment section? Admin, can you please control comment section? Comment section please kana vari kuramba chinyora ingoisai kumachu, don't block them. Machinorwadza, you see you can't comment. Don't comment negatively. Munhu muri kudistracta munhu. But I think don't look at the comments like what I'm doing. Usatisa ma comments chingotaura nyaya yako ignore chiro wapasi. All right. Because vana vangataura kuti mari maidzona kuti tinotoshanya tinotoitawo mabusiness. Anditi hapana paunenge wakagara usingaite chii, usingaite mabusiness. Anditi saka pana kubvunza here dai uda kutora mubvunzo wahost. Ini guys hapana paungazive masource of income angu yese ungaita business rakanoita business rakati. Anditi that's my privacy. Anditi so tatenga mota yamama, vandati hatingatenge kuside 1, rega utitenge mota kuside kwana Tezvara. Anditika tikabva tatengawo mota kuside kwaTezvara, ma-twin cab, anonzi ma B20 something ayaya. Ngasinzi vari kumusha at least vangodiwa mota yakakwirira. Anditi vatavachengerawo mota kumusha ikoko, tikatoenda nayo kumusha, mapictures atoripo, mavidhio aripo zvese. Ana mama vakatonofara, tikatoenda ikoko vakatopembera, vakatofara, vakati murora, asati ambonya murora akadai mukati memusha muno mwatifadza murora. Vakatofara zvisingatomboite. Tatobva kuya tadzoka. This is when all the problems started. Dunamis munhu anohura, ende kuhura kwake haahure zvekuti anonorara overnight ari kugirlfriend.
munhu aihura zvekuti by 7:30 or 7 o'clock anenge atomumumba, zvekuti kana usingatooni kana kuziva unogona kutadza kuziva kuti pane zviri kuita sei, pane zviri kuitika. Saka zvakaitika ipapo manje ndakaita 3 times ndichirota vaine girlfriend vachindirambira, ndikati imimi munoziva kuti inini ndinorota, imimi muri kundirambira, but ndaita 3 times ndichikurotai, handingamborote hope dzakadai, ende why makabva machinja password yepafoni penyu? Handitika because inini ndakanga ndaisa password kufoni kwangu, ngati since muri kutora numbers evanhu vekubatsira muchinovanyenga, ndakuisa password pafoni pangu pamusingazive to protect those people kana muchizononyenga idzi pakamyonyenga kuside. Handitika so ivo vakabva vaisa password pafoni pavo, ndisingazivi kuti kuisa kwavaisa password munhu atotanga chipfambi. Handiti so vatotanga chipfambi chavo paipaya. Bva ndaita 3 times ndichivarota ndichivaudza imi mune girlfriend abva vandirambira. So one day ndakabva ndarota password yepafoni pavo, kubva ndapepuka dziri past 1 AM usiku. Saka pandakapepuka vangati password yandarota iyi ndakuona kuti ndeyekunyepa here, vangati rega ndimuke since vakarara, rega ndiende kupi, rega ndiende kufoni kwavo because foni yange inge yakudzimwa yorariswa pachaja. Ndikabva ndaenda kudining, bva ndaita on phone, ndaita on phone yaiya, ndikabva ndaisa password yandanga ndarota yaiya. Saka ndaisa password yeye ikabva yaita, ndikabva ndangononanga pachat yandanga nezita randanga ndarota kupi, ndarota kuhope. I will not mention the surname yemsikana uyu, but zita rake anonzi Kezia. Handiti so ndaenda pachat ya Kezia uyauya, ndibva ndanoona zvese everything. Vangatotora ma-screenshots, handitika ndatora ma-screenshots abva ndarestarta phone yaya to delete everything in the phone. Handitika ndikabva ndadeleta everything in the phone, ndadeleta everything in the phone abva ndaenda abva ndanovamutsa, ndikati anonzi Kezia ndiani? Zvikanzi wazviona kupi? Ndikati anditongokaisa password yako ndairota ndikanoiisa, enge ndatoti handikumutse, ndatirega ndinoiisa wakarara kuti ndikuprove kuti hope dzangu dzandanga ndichirota ndedzechokwadi. Anonzi Kezia ndiani? Handitika ndikandatotora ma-screenshots ese emufoni. Handitika bva vatanga kupopota, hewe hope dzako unongogara uchindirota uchingondironda zvandinenge ndichiita. Ndikati no, hakusi kuti wakandirota usingazive zvandinoita, ende wakandirora usingazive zvandinoita. Ndakatokuudza kuti inini kana uchiroranya neni chitogara kuti waziva kuti no matter what you may do ndinotozvirota enge ndinotozvioneswa. Ukati hauna kana problem nazvo, you are clean. Saka izvi zvazvipi zvandiri kuona mukati mefoni imomo? Takanetsanga nenyaya ya Kezia iyeye. Handitika ndatangetsanga nenyaya ya Kezia bva ndaudza anatete vekusaidhi kwake, ndaudza anatete vekusaidhi kwake. Anatete vaivaya vamwe tete, I will not mention your name. Handitika tete vaivaya vakabva vanditi ndipei zita rake, ndavapa zita rake, kandipei namba yake, vandavapa namba, and she was shocked to see that number iri mukati mefoni mavo. Zvikanzi I know this person because she's my friend. Ko vakazoungana kupi zvekuti vadanani kana kuti vahure vese zvavari kuita izvi? Ndikati inini tete handite sei handizive, and she had to confront Kezia. Handitika vanokonfronta Kezia uya. Kezia aita achitaura natete, mamessages anenge ataura natete oforwardira kuchikomba chake, mamessages ataura natete oforwardira kuchikupi, oforwardira kuchikomba chake. Then chikomba chatumidzirwa mamessages ayaya chobva chaenda hard kune hanzvadzi manje, yotanga kunoshauda tete, iwewe sei uri kutuka girlfriend yangu manje, kutomutuka kwamuri kuita ikoko, ndakutomuda manje, ndakutomuda enge ndakutoda. Wobva vaenda futi kugirlfriend yauya, wobva wataura kumange ndakutokuda nekukutuka kwawaita sei, nekukumutuka kwawaita ikoko. Handitika nekumutuka kwawaita ikoko. Vatanga paipaya vava vatanga kutotsviriridza zvisingatoiti, vatanga kutotsviridza nemunhu yauya chimbondisendera mamessage nichimupindura kita sei paye achitaura kuti murume wenyu anotokutaurai kuti muri chembere. Inini I'm 3 years older than my husband. Handitika and patikaroorana zvinhu zvavaitoziva kuti inini I'm 3 years old. How old are you? I turned 42 this year. 42. So Ivo is turning 39. Ivo is turning 38. Okay. If I'm not mistaken, 38, 39, 40, he's turning 38, I turned 42, so I'm 4 years older than him.
Saka vakanga vakunoshandisa izvozvo kuma-girlfriends vakuti akandinyebera kuti muhombe kwandiri ndakatozozviziva taakutaura tese ichembere haageze anonhuwa ropa sisimeli makanditarisa ndiri munhu asingageze inini kana vanhu vanotondiona kana vanhu vanondiziva live nditori mukadzi akatonaka usisimeli kubva kustructure kubva kugeza zvese handisitombori mukadzi anoshoreka inini handitika saka ma-girlfriend I would send me ma-messages hanzi hamugeze munonhuwa ropa munorova murume munoabusa murume inini ndinoabusa murume ndinorova murume kana ndichimaabhusa kwaari kukunyengai sei aifanira kutohwara rakapasa chitotyoti maive kumbo uko vakandibata vanotondirova vakatondita kunge hamhenyo ndinotenda pane atopupura kuti ndinoiziva nyaya yakezi yapupura mucomment section saka ndifunga mafriends ake saka inini vandatonga kutoti vanenge vachitaura ndikati varume ndondefunga ndakamuudza ndikati Kezeka unofanira kuziva hakuna murume anofa akataura chakanaka pamusoro pemukadzi wake kana achikuda and you should be mindful pamusoro pemurume anokunyenga achitaura mukadzi wake munhu kana achikuda handitika kana kuri kuti ini ndine problem mumba munhu anofanira kuita girlfriend one zvinozikana kuti aizoenda nekupi ane maproblems mumba saka aita permanent girlfriend handitika kwete kuti munhu anoita magirlfriends more than 16 17 kana iye achita neproblem mumba ndikati you know what Kezia you are just a woman like me handitika ndikati the funny part of it mubvunze munhu wako zvese izvi ndakatozvirota zvese hapana chinoitika kwandiri ndisingachizive chinogona kuitika but ndinenge ndatozvirota ndatozvioneswa handiti and I remember I told ye Kezia kana ida kutozobuda public ndakamuudza ndikati you know what you are trying to get pregnant for him but izvezvi kubva izvezvi you are not going to see your period and then nhumbu yamuri kutraya kuita nhumbu haisi kuzobata and then nanhasi akazondisendera message achitaura kuti muri muroyi mimi handina kuzomboenda kumaperiods ndikati ndakakuudza wani kuti as long if you want to play in my territory pano chinhu chinochoitika kwauri akabva amisa period yake zvachose vakatouya vachita hasha vachipupuma furo uri muroyi wewe wakagadzira girlfriend akuti asaende kumaperiods ndikati muroyi ndiani iwewe unobreka mavows emuchato wachakaita uchibuda mukati memarriage nei uchibuda unogona kuzokwadzisa nevamwe vanhu vanenge vasina mhosva uriwo uri kubuda kwavari uchienda kunovanyepera ende uchinditaura the most painful part is unonditaura kumagirlfriends ako dai uchingoenda uchingoti ayewa ini ndiri kudiwa zvokuti tifare ndine mukadzi kumba don't disturb my wife's peace usataure naye respect ye kana ndaakumba usataure naye usandisendere message usandifonere varume vanogona kuhura vamwe asi vanotohura zvine respect zvekuti hazvimbofe zvakazikanwa nemukadzi wekumba kuti mukadzi ari kuhura ndikati ndozvawaifanira kuita kuti noti tubva waita public this other time vabva vadedzwa namai vavo kumba kwavo kuwadzana uko handiti vadedzwa namama amwene vangu handitika vachinovagarisa pasi vati nhaitafadzwa unoda kumboita zvakaita sei iwewe zvekuti unotanga ukati iwe wakasenga nefirst wife tikazvigamuchira ukatiunzira mukadzi uyu panapa ukati ndiye mukadzi wawakuda kugara naye tikamugamuchira mukati memusha ko wakunodangana neshamwari yehanzvadzi yako kuti zviite sei akapindura mai vake Rafu ndofunga makaona akataura kuti ndida kukumbira ruregero specifically kuhama dzangu amai nababa vangu nehanzvadzi dzangu because pavakatanga issue dzechihure you was at loggerheads with everyone because the family supported me haisi family inoda zvinhu zvisina basa they come from a humble background saka vanhu vanga vakutoshamisika nezvinhu zvanga zvichitoitika mukati meupenyu vakataura kuti as long usina kusiya zvauri kuita isusu my angel ndo vatakuziva pano kana usina kusiya chihure chauri kuita isa hatidi kukuona pano because hatidi kuita sei hatidi kunyadziswa namai vacho vakasiya vapindura Rafu mai vacho handitika vakabva vabva vanga vasasabatike mama vakutoita zvokutofona kuti mwana wangu ndakamutadzirei kumutsura kwandakamuita ndokunobva kwete kuti aregedze kuonana neni here ndokuti aregedze here kuti auye kuzondiona nyangwe dai ndakamutsura ndaisamutsura zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakaipa ngada kutomuvakawo izvezvi amarriage yekutanga yakapera izvezvi akunetsana nemi handiti vakati zvapera izvozvo vakatanga kufamba paye hanya yaKezia ikabva yanetsa vakazotanga kunetsana naKezia vamuvhara mari
vakavhara kezi ya$3,000 US. Handiziva kuti madhues avo vaivharana sei kana kuti vaiita sei. Handitika inini kuti ndizoziva kuti vanhu ava vaburana vavharana mari. Kezia, because I'm a public figure, I think pamwe kana akandikontakta abva anyebedzera kune imwe nhamba yandisingazivi nda kubatsirwa here ndikabva ndamupa adresi ndokuziva kwakaita adresi yepanapa. That's my assumption. I don't say ndo zvakaitika. That's my assumption. Ndakazoona masamoni achiuya pagedhi. Masamoni auya pagedhi ari kusuwa Tafadzwa, akanzi Tafadzwa Macmillion Muchena. Ari kunomusuwa kunzi you are wanted by the lawyers, une mari yaKezia yawakamutorera yawakamuvhara $3,000 US. Maria ya masamoni auya vatanga kukumbira ruregerero. Apa remember ndiye mukadzi anga achimbondichemedza uyu. Vatanga kukumbira rege ndokumbirawo ndiregerere, amuna ndapindwa nei ndokumbirawo ndibatsirewo panyaya iyi. Nekuti zvinozondisvitsa pasi riripo. Zvinozongisvika pasi riripo. Ndikati you know what? Isusu ngatingoende kuma lawyers acho since vachisuye kuma office avo. Imagine kuperekedza murume kuskandal yake yemari dzake regirlfriend yake yanga ichimbokuonesa moto ichikushungurudza mukati memarriage. Anditika baki ndakangosimuka ndikabva ndaenda kuma lawyers kuya. Taenda kuma lawyers kuya vakasvika vangataura navo vabva vati we are giving him 7 days to pay back that money. Anditika and by that time he did not have that money. Ndikati no, andikambobhadhare 3,000 ninika kuti ndibhadhare mari yegirlfriend, hakuna zvakadaro. 7 days dzapfuura mari haina kubhadharwa, achimbonyengetedza ngichiramba paipaya. Vakabva vakatozoya masamoni kwauya sheriff wekucivil court. He came pamba futi zvakare auya nemasamons yayo zvikanzi we are summoning your husband, ari kufanira kuti auye kucourt. Ndokumbirawo ndiperekedze andikamboende kukoti ndega. And that case had threatened him kuti kukoti kwauri kuenda ikoko ndiri kuunza H-Metro. Anditika ndiri kuunza H-Metro ikoko. And I was like, why does he want, and she sent the messages to me. Ndikati why do you want to send H-Metro kukoti? Anditika urikuda zvikanzi handiti munozvitibhou tikati imi notobatsira vanhu saka ndakunyadzisa. Ndikati inini ndinganyarere nechihure chemurume. Ndini tinofanira kunyarere kana murume ahura, kana kuti murume ndiye anofanira kutonyara nechihure chake. So urikuda kuti inini ndinyare pakuti chii kuti waunza H-Metro kuti izondinyadzisa. Zvikanzi panozobuda topic yekuti zvoni Bolt Cutters husband because zita rengi ndo rinozivikanwa. Ndikati you know what, zvaunenge wafunga kuita it's okay. I'm tired with this person. Ndatoneta nemi muri kutonditsisa zvandisingatode. Ndakutongomira because murume wangu. Anditika but I was not even supposed to get involved in these matters. Anditika saka nawafunga kuunza H-Metro yacho ikoko, but one thing chandinokuudza inini andinyare nechihure chemurume because handisiringi ndakahura. Iye ndiye anofanira kunyara nechihure chake kwete kuti ude kutonyadzisa inini. Anditi Joshua dhere koti rakasvika zvikanzi ndikaende ndega ndinokumbirawo handizokwanise kumira. Tikabva taenda kukoti kuya magistrate akati budai panze because panga paine lawyer iye haana kuuya. Zvikanzi panga paine lawyer rake. Zvikanzi budai panze muite sei mutaurirane. Handitika tabuda panze kataura nelawyer. Zvikanzi zvamuri kutaura zvekuti mapayments per month $300 US. Imimi chinyoresa zita renyu kuti you are the one who is going to pay that money because murume wenyu takamupa time frame yekubhadhara mari akatadza kuibhadhara. Ndikanyoresa zita rangu Sisimeli paissue yegirlfriend. Ndikataura kuti I'm going to pay $300 US per month for 10 months kusvika 3,000 yapera because haina kuiswa ma-interest mari iyoyo. Do you know Sisimeli, I paid for 6 months mari iyoyo ndichibhadhara mari yegirlfriends aimbohura nemurume wangu. Muri kunzwa? Ndikabhadhara for 6 months $1,800 US ndichibhadhara ma-300 every month. Anditika ndasvika pa 6th month mari yasvika pa 1,800. Vakabva vagadzirisana vakabva vadzokerana. Then she dropped my charges. Mari yasara ne4 months dzokupera. Kureva kuti inini ndini ndakaiswa rema panyaya dzese idzi. Ndini ndakatoitwa rema. Ndiri kutraya kuti ndiseke because zvinhu zvinondibata zvakanyanyisa. Anditika ndini ndakaitwa
ndakabhadhara 1,800 US. Maria pa 6 months vakabva vataurirana vavadzokerana vakutanga kutondishotesa paipai, and I was like no it's okay, hazvina kana problem, simba mukaka, mari ndinongoita sei, ndinongoshanda imwe. Handitika zvapfuura zvezve, nongosvingoti ndibaba vemwana, ndibaba vevana vako, handiti unosvingoti ndibaba vevana vako, handiti. Then zvazvatopfuura zvezviya tapfuura pana paipaya. Kezi ya aifunga kuti ndiye ega aifunga kuti ndiye ega, vakabva vatotanga nevamwe remember pane mota Makuseni ainotakurwa nebenzi yesilver. Makuseni onosiwa kubasa ongoti ndiri kudzoka manje pane dhira nda kuita utobuda vomuperekedza lunch hour, kobva kwanotorwa futi imwe mota benzi yeblue oendeserwa lunch, zuva rodoka potorwa Harrier ondeserwa. Sister yangu akambonditi takachane Range Rover, sister yangu akanditi Mai Sharon, ndiri kugara ndichiona Range Rover yenyu paKwame Mall. Kuru chicha vanenge vachimboita paKwame Mall, because iye anoshanda musaluni ende iri kudhuze nekuKwame Mall. Ndikati paKwame Mall tikanzi ade mambovatreka, because it seems vane girlfriends ine shop papi paKwame Mall kana kuti anoshanda mushop yemumwe munhu paKwame Mall. Saka dai mambovatreka, ndikati you know what, kana pange zvandifanira kuziva ndichazongozviziva, handina kumbozvita nyaya. Vanangoti ameni abva fona futi Mai Sharon, murume wengu ndiri kumuona paKwame Mall, enge nevanhu vemusaluni vari kugara vachimuona ipapo. Zvikanzi one of the time ndakatopfuura, but vanga paine munhu wechikadzi wangu akagara imomo. Handifunga kuti munhu wekubatsira, because dai ari munhu wekubatsira vakabva vakatovhara mahwindo zvokuti ndisaite sei, ndisaende ipapo, zvotoratidza kuti havasita kuti ndisvike pamota ipapo. Murume wengu ane munhu ari papi, ari paKwame Mall. Vangati it's okay, hasimbori problem. Apa ina ndichitoziva zvangu kuti ndiye munhu upi, ndiye munhu iyeye, because ndanda kutoziva nepabasa panoita sei anoshanda paKwame Mall pacho ipapo. Tapfuura ipapo vavatanga nevamwe vakawanda vavaita another incident. Ndabhadhara mari dzakezi yandapedza, vavaita incident. This incident again, I knew it through a dream. Takatorara paipaya, because vakanga vakuti ndakuita zvekutengesa mota zveCastle, ndozvo vakanga vakuita, ndakuita zvekutengesa mota, ndakuita zvekutengesa mota. Handitika. So one day ndakatorara, because my movements avo ndaisanzwisisa kuti chii chiri kumboitika. One day ndakarara, pauya munhu wechirume mudream mangu, but akasvikomira pasaidhi pangu mubhedha. Asvikomira pasaidhi pangu mubhedha, zvikanzi muri kuziva here kuti murume wenyu ane ropa rangu mumaoko make. Saka mudream imomo vangati ropa mumaoko ake, zvikanzi murume wenyu akakuudza here kuti akandidhuma nemota kwaGazaland. Muhope umusisimeli, ndiri kurota, zvinoita kunge African movie ndichizvitaura ka, but dai vari munhu kuti vanogona kupupura chokwadi pamberi paMwari vaizvitaura zvinhu izvi. Handitika. Ndikabva zvikanzi zvoni mubvunzei murume wenyu akandidhuma. Muri kuona zvandakapfeka zvinezvi ndo zvandakadhumwa nazvo. Anga akapfeka trouser reblack neshirt yewhite. Zvikanzi ndo zvinhu zvandakapfeka pandakadhumwa nemurume wenyu. Mumuke mumubvunze. Abva ndapepuka ndina kumirira kuti kuedze, because ndakashokwa nedream iyoyo. Ndikazvibvunza kati is it true? Vangati but inini handirotopedze kunyepa. Ndakavamutsa, muri kunzwa. Ndavamutsa paipai ndikati baba Angel makadhuma munhu akafa. Vakavhunduka. Zvikanzi wazviona kupi? Ndikati baba Angel makadhuma munhu akafa, taurai chokwadi, hapana nidze kuti muswere muchitenderera, hapana nidze kuti mundirambire, munoziva kuti hope dzangu inini hadzinyepe ende dzinotaura chokwadi. Ndopo wakabva wati sori zvako, ndakadhuma munhu iyeye akafa, ndadhuma munhu yauya, ndakatoenda ndikanoripa kuhama dzake, ndikaribiswa mombe 6, ndikatengesa mota yemumwe munhu. Ndikati tafadzwa, une shuwa yekuti ungadhume munhu agofa, ugoenda kunhamo 3 days rufu rugoita, ugosvika pakunoripiswa mombe uri wega, ugotadza kuudza kana eni hama yako, ugotadza kana kuudza ingini mukadzi waunorara naye pasaidhi. Ndikati iwewe unogona kundiuraya ukandifushira, ukandichema parufu rwangu, hama dzangu dzikakunzwira tsitsi kuti uri kundichema kuti mukadzi afa, but uchiziva kuti ndiye wandiuraya, haungambete zvivinhu zvakadaro. Zveshuwa ndakafonera natete ndikavaudza issue iyoyo nemaitikira zvanga zvaita.
vakatobvunzwa kumba kwave ikoko vakataura kuti he ndakazviita ndaingofunga kuti nyaya dzinongopera dzakadaro dzongovharika dzakadaro. Tapedza izvozvo mota yavakanotengesa kuti vaende kunoripa kwanga kwafiwa uku vakatengesa mota yemunhu. Nanhasi mai vavo vanochema mota yavo vanonzi mai Gundani. Muri kundinzwa? Vanochema mota yavo mai ivavo. Why ndiri kuti vanochema? Mai vakabva vatanga kunetswa vakutanga kupreswa. I took $5,000 sisimeli ndikabva because mai vakazonditsvaga. Vanditsvaga ndikabva ndatora $5,000 yandakanga ndinayo ndikati mama muri munhu mukuru zvekuti muye muchichema muchiita sei azviite. Mimwe zvinhu zvinogona kuitwa nevarume zvinogona kuzoparira vana vatakazvara tese mangwana. Saka for the sake of these kids inini ndakukutengerai mota ende mota iyoyo ndiri kuya kuzokupai. Handitika ndikabva ndatenga mota handitika ende kana vachida kupupura mai vanogona kuzvipupura. Ndikabva ndatenga mota $5,000 cash. Mota iyoyo ndakatoti kadhila auye nayo pamba ndikabva ndasaina agreement of sale ndikabva ndavapa mota iyoyo. Ndavapa mota iyoyo handizive kuti mishonga kana kuti chii kana kuti vakanovharwa sei. Vakabva vadzokera futi kunavo zvikanzi mota yamatengerwa haisira manga makandipa ndipei mota iyoyo ndikutengeserei nditsvage mota yenyu chaiyo yamakandipa. Handitika vavharwa futi mota yandakavatengera vandavataura kuti mari yangu 1.8 $5,000 dzangu ndaudza hama dzangu kana ndikanzi ndafa ndachidzi nhasi mari yangu ndiri kuida mari iyoyo because imari yangu ndiri kuida. Handitika vakabva vavharwa futi mota iyaiya nanhasi vakavharwa mota iyoyo ikarova vakambotanga vachiuya vakichema ndikati mama inini ndakakupai mota chamakanga makudzokera nerweseri makadii kudzoka kwandiri makandiudza kuti mwanangu baba ava vakunditi zvoni vakuda kutora futi mota iyoyo vanditsvagire imwe mota ndikati ndakakuudzei kuti murume uyuka anoita zveutsotsi musina kumboita sei musina kumbovapa mota iyoyo. Nanhasi mota yakarova. Muri kunzwa sisimeli zvangopera zvakadaro. Handitika ndabhadhara futi 5,000 on top of 1,800. Handitika ndapedza izvozvo tagara along the lines. Handitika vatanga ndiri kuita zvemacastle ndiri kuzodai ndadai vabva vambomira kana ndakumbomira zvemacastle ndakuda ngotanga church kwaMutare. Handitika ndikati it's okay vanotanga kuiswa Mutare vagadzira maposta vagadzira maflyer vaita sei avo hutu vaenda kwaMutare. Vaenda kwaMutare ikoko. She started communicating nemwe musikana girlfriend yavo aishanda pamukuru yepa electro sales yepa naHarare. Vabva vamuudza vakati inini ndakugara kwaMutare. Vatomutumira location ndakugara kwaMutare. Zvandakugara kwaMutare inini mukadzi ndamutaura kuti ndakunotanga chechi kupi kwaMutare. Saka ndiyo way yandakuda kuti ndibve nayo yandakuda kuti ndibve nayo kumarriage yangu. Saka iwewe ndikuda kuti ndizokuroora musikana uya kanoda kushotesa kuti zita rangu ndinonzi Bolt Cutter. Handitika uyo akabva anditira mascreenshot ese akaitirwa zvikanzi mother abva nditi Bolt Cutter vangati makadii munhu wekutanga akarongotanga conversation ahumuziye inini kandichipindura munhu ndiwanzoti greetings vangati greetings zvikanzi makadii vangati ndiri pangu makadiiwo zvikanzi makasiyiwa kane murume ndikati murume upi because inini ndanga ndisingazive kuti ndasiyiwa baba vabva vakiti vari kunotanga chechi kupi kwaMutare ndozvandaiziva izvozvo. Handitika zvikanzi abva nditira mascreenshot zvikanzi murume wenyu anga achitokutaurai kwandiri akiti ndakakusiyai hamugeze munonhuhwa ropa muri chembere saka ndinoda mwana ndike ndiva ndokuti waingonyengwa munhu angatori mhombe ega ndikezia she's turning 38 also this year but amwe vese vainyengwa kutanga chiti wanga twidiki tuma 20 something years. Handitika tuma 20 something years zvikanzi murume wenyu akuti akutogara kwaMutare makasiyiwa mozviti Bolt Cutter pakuti chii makatosiyiwa nemurume. Ndikati you know what varume ndozvavanoita. Ndikati une same age nemwana wangu because the first born yangu she's 24 iwo nemakore mangangi zvikanzi I'm 21. Ndikati my daughter ndikatoti you are my daughter enge ndotokunzwira tsitsi ungadangana nababa vane age yakadai so uri kutambisirwa nguva ende varume vangaita sei vanonyepa hamunongozivawo zvinoita magirlfriends anenge akuda kutokushotesa
anenge akuda kutokushotesa pai. Ndikati it's okay, kana manzi makunoroorwa makunogara kunonzi kuchi kwaMutare, aiwa titambire mumusha mainini, munozongotizivisawo zuva rekuita sei rekuroorwa, touyawo kumhembero tozvika sei tozokupemberai takukugamuchirai mukati memusha. Ndozvandakamuudza musikana uya. Handitika ndapedza kudaro vangati murume yanondijairira mhani uyu. Saka panga paine vamwe vanga varipo vakadzi 16. So what I did vari kwaMutare ikoko, ndaka create a group and I did not use my number yandinoshandisa public line. Ndakangotora imwe phone vangati ngovhura line nyowani, ndikabva ndavhura WhatsApp. Ndavhura WhatsApp abva ndacreata WhatsApp group remagirlfriends ese ari 17. Abva ndavaisa paWhatsApp group, paheading abva ndanyora kuti mabeach atafadzwa, ndo heading yandakaisa. Abva ndavaisa vese muWhatsApp group. Handitika ndavaisa vese muWhatsApp group, vangati neniwo ndiri hure ratafadzwa, nangoti tizivane. Handiti saka vanyaya vakabva vatanga kushamisika. Uya utanga kunyora kuti ngaindinyepera wani kuti mukadzi wake chakati, ndini ndega roda kundiroora. Uya ari kunyorawo mugrupu, ingaindinyepera wani kuti mukadzi wake chakati ari kuda kundiroora. Uya ari kunyorawo chakati. Aiwa, vanhu vakadhumana musoro imomo ndiri kumateresi zvangu. Basa rangu ndaita sei? Ndapedza paipaya. Ndaona kuti vanhu vakudhumana musoro, ndikati aiwa, well done my angel, mapedza basa. Vanda exita mugrupu, vanda delete group. Ndichipedza kudelete group, vese vachachaya kumukomana. Vakutanga kunetsana nemukomana nechikomba chavo manje uko. Vatanga kunetsana nechikomba chavo, aiwa akabhebha moto. Akauya ari chavhiriri sisimeli. Abva afonera munin'ina wangu na baba munini. Pane zvaitika uko, ndikuda kuti ndiuye, but handikwanise kunofesa my angel. Ndakadai ndinogona kuvakanganisa, ndinogona kuvauraya, ndinogona kuvarova chichiyi. Tafonerwa nemunin'ina wangu namainini, kava kufona munin'ina wangu nemurume wake. Tiri kusvika ipapo bamukuru vati pane nyaya dziriko. Ko chii chaitika? Naisiri kuti ndinongotaura bo zvimwe ndechina kunge zvisiri necessary kuita sei kutaura nechingoti hondo dzangu ndinodzipedza ndega. Ko chii chaitika? Munambotiudza. Ndikati asinzi vakufonerai naisina kukuudzai, ndo vada kuti muzive nyaya. Pavachasvika ndo panichazokuudzai nyaya dziri kupi, dziri paground. Zveshuwa vakauya vakabva vasvika paye. Tataura nyaya paye. Apa ndaane nhumbu yemwana wechi2. Anditi zvikanzi munogoshungurudza mukadzi, izvo zvimukadzi akazvitakura. Magirlfriends esaya, woraiti togona kusa kutongesa nyaya dzemubedroom. Kana mine maissues aminawo, kana mine zvamuri kutadzirwa namaiguru, ko kuzoita magirlfriends ese 17 bamukuru ndeeyi. Tinodzidzei kubva kwamuri? Ende michenekiti muri vanhu vaMwari. Saka picture yamuri kutirakidza, yamuri kutidzidzisa ndeyeyi? Chirudzii chamuri kuita ichi? Dei manga mine girlfriend, tiri kugarawo dare regirlfriend 1, zvitombori nani. He manipulates the situation kusaidi kwavo. Akatanga kutaura zvavanoda paye. Vaya vakatozobuda vakaita sei vakaenda. Vabuda pevaenda vavasara vachagara paipaya pakatombeta nezi. Vangatovambouza ndikati I don't want to see you in bedroom. Chitomborara mudining mwedzi wese achirara mudining. Ndikati boss ndine hasha dzisiri kutombeta, ndidi kuzoita ngozi because of a man. I don't want that. Ndakazviudza kuti muupenyu hwangu handife ndakapinda mujeri nenyaya yemurume. Handidi ngozi, handidi anything. Zvapera paipaya. Zvapera izvozvo, tatanga kumuvha vachiita chihure chavo. Zvimwe ndanda kungoignora ndichisiyana nazvo, zvimwe zvaingondivinga ndega, zvimwe ndichirota. Ndakapedza ndakuti ndikarota handichatobvunze, ndaingoti ndikatozonge ndatoronga zokuti aiwa ndizvo zvitoripo, ngoma ndiyo, no problem, handina basa nazvo. Handitika tafamba paipaya. He started to become abusive. Munhu wechirume akatanga kuhura, anoda kuvharidzira weakness yake yechihure nekurova. Vakatanga kundirova sisimeli. Apa ndakanga ndatora vana vavo from the first wife. Ndakanga ndakugara nevana vavo. The first born ari muform 3, mumwe wacho she is in grade 6 this year. Ndairohwa pamberi pevana. Kungobata kuti ndakavabvunza zvegirlfriend, ndairohwa kunge ndichafa. Muri kunzwa? Ndairohwa kunge ndichafa nemurume. One other time pane pavakazohura. Ndingati kuhura because mwana yeye, she's very innocent, a 19-year-old girl. She was my house helper, a maid mumba mangu. Vakanonyenga musikana webasa, 19-year-old. Mazuva ayo vakutaura mazuva angu ndatsiga, handisi kumbobuda buda. Handisi kubuda buda. Ndikati
kutsiga kwenyu uku kwakanaka, izvo kutsiga kwavari kutaura vakuhurira mumba nemusikana webasa. Should text musikana webasa, remember fonga ndichabata ka. Should text musikana webasa vari paside pangu pambedha. Ivo vari paside pangu mbedha, musikana ari muspe vachitexta. So rimwe zuva ndatobva kuoffice ndanopinda mumba. Ndapinda mumba vana ava ndanga ndane a connection navo, a bond ranga risingaite. Saka ndichipinda mumba ndakapinda vapinda mutoilet. Saka vapinda mutoilet mwana wamusikana abva achiti mama oifoni yakavhurwa, tarisai chati ishi. Nemwana wavo kwete wandakaita navo, mwana from the first wife. Ndopa akabva anditarisa paipaya. Saka nyise munhu aimhanya sekuti munhu anga ari mutoilet. Ndakangoita screenshot yenhamba yemusikana webasa. Ndikabva ndanoita screenshot yemamessages ese. Abva ndaita zvandanga ndichabva ndapedza. Ndapedza zvandanga ndichiita vakazoti izvezvi ndafree. Let me dial number yemusikana uya ndione kuti ndiani, ndimubvunze kuti ndiani. Pandiri kunodhaila nhamba sisimeli iri kubuda yakanzi anti Rumbi home. Ndikati asi kunyepa. Vandadhaila futi kechi2 namba yakasevhwa mufoni. Ndakadhaila namba 5 times sisimeri ndichifunga kuti pamwe ndiri kurota kana kuti pamwe ndaakupenga. 5 times ndikidhaila namba. Ndakasweta ndikadikitira kunge munhu achafenta. Ndakagara pasi kundwa majoni angu ati kuguka kudai so. Tikati musikana webasa wemumba 19 year old pana baba vese ava. Hazvizirizvo mani. Vandapinda mumba. Ivo ndofunga vakanyumwa bva vabuda panze, bva vabata vana maoko vabuda panze, bva vasvika mumba. Ndikati kumbi uri kuhura nababa vepamba panapa. Semwana mudiki wanga ine fiye. Imagine she's a 19-year-old girl. Abva apfugama pasi zvikanzi mama ndinokumbira uregerero. Baba ndo vakandikindidangane navo, vakanditi ndisakudzei. And this person mamai dzangu ndobhadhara 200 US. Ndembhadhara 200 US. Mama baba vakanditi pamusori pemari yangu vachanda vachindipa $100. Vakanditi musazoudze mama kuti ndo zvandiri kuita izvozvo. Ndikati how come unodangana nemusikana webasa uchinditaura? Mamessages ese munoshokwa vachiudza musikana webasa apa tine mwana mudiki handiti kajunior kadiki kedu ende vakabva vamutumidza zita ravo. Mwana iyeye I hope azoita kunge baba. Vachiudza musikana webasa kuti usapota uchibereka mwana. Ndikati ungaudze musikana webasa kuti aiutrate mwana wako mudiki kuti usapota uchibereka mwana. Saka mwana iye akachema ndisipo anofanira kuberekwa nani? Chirudzi chauri kuita ichocho. Mwana iye akachema. Ndikati you know what, ina handikwanise kukurova because hazvisi mandiri. Ende handidi kuita ngozi kuti ndizoswera ndakutenderera ma-H metro kunzi Bolt kati akauraya mwana wevanhu because of a man. I don't want this drama. Ndikati you know what, handisi kukupa pay yako, but chinhu chandiri kukupa because wakabva kumusha ndiri kukupa $10 transport. Ende ndiri kufonera mama vako because ndanga ndine nhamba yamama vake. Handiti ndanga ndine nhamba yamama vake. Vandamupa $10 transport. Ndikati buda uende ndingatokuitira utsinye because utoriwo mwana mudiki pamwe kangovhevhetedzi kuona baba ava because ndo maitiro avo. Vandamupa $10 transport. Vandafonera mama vacho vandavataurira kuti muchazoona mwana aita sei asvika kumusha kunoku kwaitika zvakati. Mama ivavo vakachema zvisingaite pafoni. Vakati ndouya here kuzokukumbira ruregerero mwanangu. Ndikati aiwa it's okay mama, zvinowanika vana hapana chavanenge vachiita sei chavanenge vachiziva. Zvikabva zvatopera zvakadaro akabva aenda. Aenda paipaya ndazotanga kupopota neshungu. Ndikati shuwa ungaite zvinhu zvakadaro iwewe nemusikana webasa. Do you know what he said sisimeli? Zvikanzi zvine basa rei kuti musikana webasa izita rebasa naiwe atongoriwo mukadziwo. Saka zvine basa reizvo zvatongoriwo mukadzi. Ndikati pane kuti ukumbire ruregerero wotondiudza kuti musikana webasa mukadziwo. Haundi degraded to that extent. Ko unonyenga musikana webasa. Ko pandinomuti ndipe mvura yekumwa kana mvura icho yakasvipirwa mate. Ko ndikapiwa chikafu chine poison, slow poison yekuti ndife because anenge akudiwa kuti agarika kuti aite misisi. Ko ndikapiwa chikafu chine poison. Vakatanga kundirova pamberi pevana muri kunzwa. Mwana wavo ndaigara nevana vavo. Mwana wavo from the first wife akamisidzana navo. Mwana wavo akakunya zvibhakera akati dhodhi ndinokurovai. Mwana wavo
Murukunzwa akati Dedi ndinokurovai maane time muchirova mama pamberi pedu muchivashungurira kuti zvisina basa imimi mama vanotida ava avaite kunge step mother mukati meupenyu hwedu Dedi ava mama vanotida zvisingaite vakamuvhundutsira vakati ndinokurova ibva panapa vakati aiwa nhasi kana muchiponda ndipondei but zvinhu zvamaita izvi tanyarara nguva yareba hakuna zvinhu zvakadaro kubatwa nemwana wako and he was form 2 by then, he's now form 3 wobatwa nemwana wawakazvara muri kunzwa vandati zvapera vane madhezi vanga kuenda kukwekwe kundobatsira vanhu vachienda kukwekwe ikoko vane munhu vakanobatsira vaenda kunobatsira munhu yauya akanobatsirwa naye but ndine issue imwe ndanga ndakambomubatsira ari kuDubai saka nhamba yake mufoni yange yakasevhwa iri nhamba yekuDubai ndisina kusevha nhamba yemuZimbabwe saka vanobatsirwa kunokanga ine maissue bosi andikamubatsira pekutanga atoita sapane issue yange da kutobatsirwa pakanzwa kuti vari kuya kukwekwe she went vachinobatsirwa ikoko vaenda kunobatsirwa zvakabatsirwa ikoko amenyoti vakazovhetana sei kuti vadanane vatanga kudanana this other day because inini chakaita kuti ndiseparate ndifunga vakabata futi issue vane issue yavakajamba pavakabvunzwa kuti imimi sei manga makubatsira zviri separate muri vanhu vamwari pamwe chete muchibatsira zviri separate chakaita kuti tizoseparate napakubatsira vanhu sisimeri inhau yekuti Dunamis ainyenga vanhu vekubatsira saka inini I didn't want to be involved in those dramas, in those issues saka ndakabva ndatovaudza ndikati imimi chibatsira imega inini ndobatsirwa ndakaita sei ndakazvimirira kana maita madrama enyu maita zvamunenge maita ikoko hameno zvenyu zvinenge zvisina zita rangu kuti vanozivanga nemurume wavo vanga vachibatsira vari vese ndikazonyengwa pamwe vatumwa nemukadzi wavo I don't want. That's the first issue. Another second issue kana maindiziva pandakamboya paplatform penyu I was a prophetess anditika saka inini ndakuti ndibate ipapo ndopachapinda issue yemanjuzu yavaitaura inini ndiri munhu wekuti ndakazotena kubva kuprophetess kunoita zvinhu zvechivanhu and this is not a secret, is something that is public kufamily yangu ndakamboda kuzviita secret but pane maissues akaitika mumuri medu paitika maissues akaitika mumuri medu vanhu vakatanga kufamba kwavakanoita mukati memusha vakaudzwa kunzi endai munobika doro mugamuchire chivanhu chiri pane mwana wenyu tikuona paine mwana wenyu anoita zveufundisi asi ane chivanhu chiri paari mudzimu wemumusha unofanira kuti unochengetedza vanhu kubva kuma-accidents ari kuitika anditika ndokuzoitwa ana mama vangu vakati tiri vecheki zvakati zvikanzi hongu muri vecheki asi chivanhu hachitizike nekuti nometa munhu akanzi anoprofita but anenge atori nechivanhu chiri paari zveshuwa doro rakabikwa kumba kwana mama vangu kunotoni pakaridzwa ngoma pakaridzwa mbira mudzimu ukanotambirwa muri kunzwa ndosaka ndaakuita zvechivanhu ende zvavanotoziva ivo zvisiri zvesecret or anything zvavanotoziva ivo anditika ndikati inini ndakuita zvechivanhu 2 iwewe unonyenga vanhu vekubatsira saka inini handikwanisa kuti batange newe pakubatsira handidi kuzokanganisirwa matare angu uchinyenga vanhu vatinenge ticha sei tichibatsira that's why tanga takubatsira tiri 2 saka panga paine 2 offices the first office iri kufront mandikagara munomu it's my office then the second office iri kuback ndo office yavanga vakuita sei yavanga vakushandisa iyoyo that's why takanobuda kuti uyu akubatsira kwake uyu akubatsira kwake saka paitika incident yemukadzi iyeye vapfimbana vabatsirana kwekwe ikoko she came this other day auya anosvika paipai inini ndiri munhu anowanzokurumidza kurara kazhinji 8 o'clock ndinoenda torara kana to 9 ndo time dzangu dzekutorara inini upenyu hwangu hwese handisi munhu anotogarira TV or anything and handisi munhu ayo ari outgoing zvakanyanyisa saka ndakabva ndakakurumidza kurara bosi tanga takurarama life yaiya nenyaya zvaiitika zvese ndakapinda mudepression ndofunga ndakutumire matablets andinomwa tisimeri edepression ndakurarama life yekuti ndikapedza basa rangu 4:30 5 o'clock ndomwa tablet redepression kuti ndiwane hope ndizorodze pfungwa dzangu bosi ndakatanga kuita problem yekuti tsinga yangu yepanapa iyi yaitanga kurwadza kuti nge yakuda kuputika
saka ndakazoenda kwadoctor bva ndapiwa mapirits edepression because ndiri munhu wekuti I went through a lot but ndichisuppressa ndisina wandinenge ndichiudza naye zviri zvinhu zvekuti handina kwekuti I can go and vent because unenge uine fear yekuti people are going to judge me, so I cannot go out and vent zviri mukati memoyo wangu. Saka ndakatanga kuita problem yetsinga iri yepanapa izvi. Handiti vangatopiwa mavha ndaprescribirwa madepression pills andakutumirai ndofunga munawo nepicture yacho vangatanga kutonga madepression. Sanangoti 5 o'clock dzikachaya ndonga matablets angu ndopinda mubedroom ndoita sei ndonorara. Pavanongosvika ivo ndandisati that encounter navo yekuti tinoita head on. Saka vaingosvika vogara mudining munhu wekuti anga asina care yekuti sei wakarara because ukamwa madepression nyange dai munhu akakuzunungutsa aumuke and aumuke ntonge munhu akafa ndokozopepuka makuseni kana ndikamwa matablets iyayo. Handiti ndatanga kumwa depression tablets emva ngati saka ndikumwa matablets ayaya edepression munhu yauya auya kuoffice yekuseri ndiri kupepuka dzanzi ndiri kuma 10:30 to 11 if I'm not mistaken. Pandiri kupepuka kuhope ndiri kuona munhu hamo mubedroom ndikati baba vasi vachiri vakagara kudining abva ndabuda vakati ndiende kudining ndiri kunopinda kudining munhu hako ndikati asi vaenda kuoffice this time but avasimboende kuoffice usiku hunoyu ko chii chiri kuitika. Ndikabva ndati rega ndiregedze kupfeka boots but ndakadongorera pahwindo vangona paine kombi yewhite yanga yakapakwa panzi. Paine kombi yewhite ndikati mota yapinda nguva yandina kunzwa imbwa kuita sei kuhukura because pane imbwa andakuimbwa imbwa dzichihukura abva ndabuda. Handiti ndabuda pepa ndichinyamva ngati handisi kupfeka mapusha bva ndabuda ndichinyawaira ndiri kunosvika pasi bva ndasvika ndichingovhura dhoo ravo remuoffice ndiri kuona vakagara nemukadzi 211. Sandikangosvika ndikabva ndati ndimi ani kune mukadzi wayo zvikanzi makadi zvenyu ndabva ngati ndimi ani muri kutsvagai panapa this time zvikanzi naivo munhu wangu wekubatsira uri kude chii munomu inga wakati tinobatsira zviri separate. Imagine pamberi pemunhu iyeye wakati tinobatsira zviri separate saka uri kutsvagai chii. Ndikati nhai sister ndikati hamene kuti muri mukoma here kana kuti muri munyin'ina here handizive kuti muhombe imimi neni ndiani. Munhu yakuzobatsirwa nemunhu wechirume izvezvi kuma 2:11 dzeusiku ko kana mukanzi marepwa munozoripota kunani murimi mafambira munhu this time kati this is 2:11 ndatarisa watch yangu saka ndadzika this is 2:11 munhu yakuzobatsira kuti dambudziko ripi rakunetsai madi kutaura kuti munhu waMwari zvamuri kundibatsira izvezvi 2:11 ndibatsireiwo ndaita agent problem but mukadzi wenyu ngaange aripo parutivi. Zvikanzi ndiri kutoshokwa. I didn't even know kuti you are there or he has got a wife because vanga vachitotaura kuti tiri paseparation. Ndakaroora chembere ndoya vanoshandisa kuma girlfriends yoyo ndakaroora chembere haageze anonhuhwa but ndiri kutoshamisika nezvamurika nezvinotaurwa nemurume wenyu it's quite different. Saka ndakutoshamisika kuti zviri kufamba sei. Zvikanzi anyway zvikanzi munhu waMwari I'm very disappointed in you. Zvikanzi and the voice remukadzi wenyu she seems kuti munhu uyu she has been through a lot ndo zvakataurwa nemukadzi iyeye. It seems kuti mukadzi uyu she has been through a lot and she seems kuti munhu atori nebitterness yaari kusuppressa mukati memoyo wavo. Zvikanzi mange ndakukurova vakati muri kuti ndakukurova inga ndimi maiti munorohwa nemukadzi wani. Mukadzi akati zvikanzi kana garai musabude. Zvikanzi no, I'm very learned, I'm a very professional person and ndatoona zvakawanda pamuri zvangatodzidza ngezvangatoona zvakawanda pamuri saka let me go out. Mukadzi uyauya akabva abuda aenda. Saka mukadzi uyauya hanzi voice renyu rakaramba richiringa mumind mangu. Ndikati no mani mukadzi uyu voice rake ndinoriziva. Ndikati hanzi vangati ndevika ndiende pasocial media vangane kusecha. Ndikati voice rinenge rabolt kata vabva vanotora nhamba yangu vari kunotora nhamba yangu vari kuna nhamba yakasevhwa mupi mufoni and she called me next day racho my then husband my ex husband vakangomuka vari nice zvikanzi nhamba yamai vaivaya vakauya nezuro tora nhamba iwise mufoni mako ugare waibloka nhamba iyoyo. Vakagaragara 5 minutes vouya wabloka here nhamba yamai vaivaya because vanokunozotaura zvekunyepa kwauri wabloka here nhamba yamai vaivaya. Ndikati saka ndakabva ndaita interest kuti why vari kundipa nhamba yemunhu uyu kuti ndigare ndaibloka
what is he hiding? Ndikabva ndati no, handisi kuzobloka namba dzemunhu uyu. Ndakagara muofisi mangu, ndagara muofisi kusvika manyika. Ndinasi sei wakagara muofisi kusvika kuma 26? Ndikati pane zvandiri kuita sei? Pane zvandiri kumboita. Zvikanzi it's okay. Mukadzi uyu akabva afona, I logged my door rangu remuofisi, abva afona, Sisimeli abva atanga kudurura zvese. Zvikanzi ndakazobatanidza ndikanzwa voice, ndikati ndiBolt Cutter uyu. Akandipa mavoice notes mascreenshot. Zvikanzi murume wenyu akandinyenga. Kuya kwandakaita paye kwanga kuti ndanga yazobatsirwa. Tiri vanhu tanga takutofambidzana, and he invited me. Vachinenge tindeva I'm lonely, uya kunoku ndokutoya. Saka ndanga ndatongouye muHarare, ndanga ndakatobhuka pahotel nandisori paCresta. Ndikati I'm coming for a short time. Ndobva sei ndobva ndadzokera bhosi vakatomba kundouyere pahotel ipapo. Saka zvotondishamisa vaida kuti vaizobuda kuti vari kuenda kupi time idzodzo. Handiti kandi bhosi masikati acho vanga vatomboya pahotel pandanga ndiri. Ndikati wo, zvikanzi murume wenyu anozuwa, murume wenyu anokutaurai. Mother, munofana kuchenjera murume wenyu. Murume wenyu is very dangerous. He can do anything kuti akudonhedzei. He can do anything kuti akusvibise zita renyu. Ndikati it's okay, thank you so much pakundiudza. Ndikati iye angakiti ari kukudai, zvikanzi angachitongititsvagirei venue ndakuzotanga chechi kukwekwe. Zvikanzi ndatomuudza murume wenyu kuti haufoka tsika mukwekwe zvachose, and from there havana kuzombondobatsira vanhu kupi kukwekwe. Vabva vauya vakachaja. Mukadzi iye akabva adzokera kwavari abva vaudza. Zvikanzi ngochimuudzirei chii kuti ndakamboura nevasikana vebasa chakati. Ndikati ho, iwewe ndiwe unoda kunonditaura kune vanhu, inini ndisingafaniri kukutaura. Ndikati zvinhu zvingani zvawandisanganisa nazvo. Ndikati inyaya ngani dzandinonzwa pasocial media dzekuti ndinokubvunza kuti nyaya iyi yaitika tiri 2. Sei ndakuzonzwa nyaya iyi yabuda pasocial media? Because handina munhu wepasocial media wandienda kunoudza. Zvinhu zvaitika tiri kuCape Town, Sisimeli vari kuita live sei vachitaura kuti Bolt Cutter. Ndikati ndaipopokedzana naSisimeli pasocial media, ndichinetsana navo, ndichitaura kuti Sisimeli vanzwa sei nyaya yaitika kuCape Town tiri 2 muhotel, zvokuti ndakupwanyira phone, ndabata message yaKezia, ndabata message yaAmanda, ndabata message yani. Sisimeli vaudzwa nani message iyoyo. Zvinhu zvakaitika tiri 2 muroom pasina a third person. Whatever information yandiri kunzwa pasocial media, it means kuti ndiwe uri kubuda uchinotaura, because hakuna zvinhu zvakadaro. One other time yavakamborongedza vakabuda vano rentera imwe girlfriend yavakazenge vakamitisa yakazoita kuti tisvike pabreakup yatakaita. Ndakazonzwa nyaya iyoyo yakutaurwa naTatelicious akutondiitira live. Varivo zvakare vakaendesa information imomo kuti endai munoita live yekuti Bolt Cutter hari yake haichashande asiwa nemurume. Information yari kubuda kupi? Because inini hapana munhu wandamboudza kuti waita sei wabuda panapa. Handitika vakadzoka vakati ngatidzigadzirisa ngechidzoke, kana indadzoka kumba toenda paFacebook live tiri kuita live tiprove vamwe tadzokera. Ndisangite benzi, usandite stupid. Handiti usatombodita hako benzi. Ndikatoramba kuita live iyoyo. Handitika vakazogara 1 week, hamati vakanetsana chiikoko, vakabva vadzoka kumba. Vapazoitika this incident iyo yakaitika. Paita incident yamai ava, ndikabva ndarowa. Ndikati you know what, ndifunga ndakabuda mumba usiku kuma past 10. Vanga vatoloka madho, ndakapwanya dho. Zvikanzi ubude pano. Vatora foni yangu, ndikafamba netsoka, makizi emota zvanga zviri mumba. Ndakafamba netsoka kuenda kupolice paCentral. Ndikabva ndanosvika paCentral paipaya, bva ndanotaura bva vanditi endai kucivil court, munoita protection order kuti zvikazoitika futi next time paine protection order. Handitika vanotosungwa vanovharirwa 6 months, but as long paine protection order, if he breaches that protection order vanopinda mupi, vanopinda mukati mejeri. Handiti vangati it's okay, mangwana vandamuka vandaenda kucivil court, because vanga vari munhu wekufunga kuti inini handife ndakaenda kumakoti because ndinenge ti zita rangu, inini handife ndakabuda ndichitaura chakati because ndinenge da kuprotecta zita. Zvesho ndakaenda kucivil court.
for protection order vakasvika vakataura zvese kuti munhu yauya anonzi ndatomudepression, munhu anonzi abuse emotionally, munhu anotaura mashoko anorwadza, munhu anonditaura kumagirlfriends ake, munhu anondirova pamberi pevana. Saka hazvinake kuti vana vazondonga vachikura ndichirohwa pamberi pavo. Jere vauya mapurisa akatouya kuzovasevha masamons, vabva vatouya vasevhwa masamoni vaivaipo, ndakatovaudza kuti varipo uyaya, bva vatouya bva vasevha masamons vakanzi ngavauye kukoti. Kukoti kwakuya havana kuuya, vakatumira mhene rimwe loya ravo rakabhadhara, vabhadhara loya riya ndiye akabva auya kukoti. Auya kukoti, akuya kukoti haana chakambotaura, akangoti grant yezvaari kuda, vandapiwa protection order yangu. Ndapiwa protection order yangu, vandadzoka kumba, vandavapo kopi yavo, because ndapiwa 3 copies, rinosara ikoko ravo nerangu. Vandavati kopi yenyu iyi yeprotection order mogara navo. Kubva nhasi musambofambe muchitaura zita rangu, whether ndekunani, musaende kwakati. Pazvapera zvakadaro. Pari kuzopinda nyaya yekuti vaudze vanhu zvemanjuzu nekurombeswa. Inini remember 4 years dzese ndanga ndisesabatsire nevanhu ava. Kana kuri kuti pane zvavakabata kana pane zvavakaita, ndakatozozvibatanidzawo nemaincidents akaitika Sismele. Mama vavo nyakubereka vakamboita time yekuti vakarwara zvekurasika njere. Chakatinetsa pakarwara mai vavo, ende time iyoyo ndakasasabatsire navo. Ivo vaibatsira vari kwavo, ini ndaibatsira ndiri kwangu ndega. Nekuda kwe2 mareasons andakupai ai, anditi ndichizviitira zvangu, ivo vachizviitira zvavo. Saka chakatinetsa madays akarwara mai vavo, kwavaifamba kwese mai vavo vachirwara nepfungwa, vainobatwa ivo kunzi ndo vane zvavakaita sei, pane kwavakaenda vakanoromba. Saka ingine I was like, ndekupi kwavangadai vakaenda kunoromba. Saka rimwe day mukufamba kwavaita ngana tete wati anditika vakabva vafonera hanzvadzi yangu anonditeedzera yonzi Victor, vakati Tsano mama vangu vari kurwara, hapana kwamunozivawo here kunoitwa zvekubatsirwa, chimboendeona mama, because tatenderera nzvimbo dzakawanda zviri kutaurwa zvacho ikoko asi tomborina kana sense. Hanzvadzi yangu akati Tsano ini handizive, but pane kwandakambonzwawo kuti pane vamwe sekuru vari paEastleigh vanoita zvekubatsira, madii mambotraya muende ikoko. Zvikanzi ndipei address, zvikanzi mirei ndikubvunzire nemunhu wandinoshanda naye aiti akamboita kupi akamboenda ikoko. Zveshuwa hanzvadzi yangu abva avatsvagira phone number, avatsvagira phone number, akabva avapa phone number dzedziya. Avapa phone number dzedza bva vafonera sekuru vaivaya, vakabva vapiwa address yepa Wesley apo, vapiwa namba yepa Wesley, vakabva vaenda kuya vachinobuda vakidzoka kumba, vakadzoka vachipupuma. Ndikati kochi mafamba zvakanaka here kwamanga mainga namama? Zvikanzi anopenga sekuru vavo vanotopenga. Ndikati chichaitika? Zvikanzi tichingopinda imomo pamwe aona Range Rover. Ndikati asi pamasvika vabuda panze here sekuru vacho? Zvikanzi ayewa havana kumbopa Wesley not Eastleigh. Ndikati vabuda panze here kuti vaone kuti wanga uinemuka? Zvikanzi ayewa havana mbobuda, pamwe vanenge vaudzwa nevakomana vavo kuti ndinifamba neRange Rover. Ndikati saka zveRange Rover nezvamanga mafambire mamo zviri kubatana papa zviri kubata pane nyaya yako. Zvikanzi zvanzi tichingopinda imomo tabva tanzi izvoni muri kutsvaga muroyi muri kufamba naye, munhu wamuri kufamba naye uyu ndiye akaromba, ndiye ari kupengesa mama. Hanzi vangatoita hasha, ndikati munonyepa, hapana chamunoona, vakatobuda muyama. Ndikati ko ivo vanogokubata kuti wakaromba uri kupengesa mai vako, chii chavanga vamboona? Ko madii magara kamabvunzisisa kuti zviri kufamba sei, makazviona kupi? Zvikanzi ndatone hasha ngatozobuda imomo, ndikabva ndatoenda. Ndikati hapana chakaita sei, chakaipa. Saka mukugara kwatakaita ikoko kuti ndizobatanidza nyaya dzavaitaura, inini nemafungiro angu semunhu anoona panyama, because ndakazopiwa malinki elive yakaitika. Ndofunga kubva musi watasiyana Sismele 25 February, it's 5 months. Hamuna kana day ramakamboona pasocial media kuti Bolt Cutter hasisiri naDunamis. Patakazosiyana vanga vamitisa musikana anonzi Nometa. Anditi anonzi Nometa, iyeye kana nesenemi yake I'm free kutaura. Nometa Rudo Mupfudza ndiye wakamitisa.
vamitisa nometa angodedzwa kunzi Nono anoshanda pagolf. Vamitisa nometa iyeye munhu ndakaita 3 times ndichirota. First time ndakamurota zvese nezvaari ari pakati pedu takarara pamubhedha. Ndikavamutsa ndikati imi ndiri kurota mukadzi akarara pamubhedha achitaura kuti tiri pabarika mukadzi wenyu. Zvikanzi kunyepa kuna zvakadaro, iwe hope dzako dzinongorota, unongoramba uchingondironda kuhope dzako. Ndikati it's okay, but ndikazvirota ka 3 it means chokwadi. Ndanyarara. Second time ndarota the same person again. Anditika ndarota the same person again. Ava ndabvunza vakabva varamba. Third time ndakarota pambedha patakarara pachinja kuita muchenje. Saka in that dream ndakazvibvunza ndikati ko pambedha paita muchenje sei? Chandinoziva muchenje unoita paguva kana kuti unoteedza muti. Saka ndiri muhope imomo ndakafukunyura pambedha paipai. Saka ndafukunyura pambedha pakabva pabuda mwana mucheche mukomana akafa. Saka ndiri kuhope bvangati ko baba Angel makaita mwana akafa mukasandiudza. Pandapepuka pandavamutsa ndikati baba Angel ndiudzei chokwadi. Zvikanzi chii? Ndikati makaita mwana imimi akafa. Mune munhu wamakamitisa akaita mwana. Zvikanzi mwana wacho ari kupi? Kana aripo achazongobudaka. Ko mwana anovigika here? Mwana ambofa akaita sei? Mwana ambofa akavigika. Mwana anongobuda. Ndikati ina ndiro chopedze kunyepa. Ndichazvinzwa chete. Zveshuwa hatina kumboita nguva. Pane munhu wandakabatsira akauya kudare kwangu ndichimubatsira. Musikana uyu akaita mwana akamuzvara muna January 2024. Mwana iyeye akararama 2 days akabva afa. Mwana iyeye afa paipaya. Akanga kurenterwa kamuflati, ende paakarenterwa muflati ndine nhumbu yaJunior vakatengesa Benz yangu imwe i320. Vatengesa Benz ava vandinyebera kuti mumbozi matengesere avaita mota vaingobuda nemota voita kunge vari kuenda somewhere votodzoka vasina mota apa vatotora bhuku remota mumba. Ndo matengesere vakatanga kuita mota. Handiti kachitengesa maBenz chichii kusvika tazosara nemota 1 yatanga tinaro Range Rover yandakazoti ngaitengeswe mota iyoyo. Handiti saka vakanotengesa Benz ya imwe yananga ndinayo ndine nhumbu yemwana yaJunior. Vatengesa mota iyoyo vakabva vaenda kunorentera musikana yeflat mutown nemari yemota yavanga vatengesa. Do you know kuti Sisimeli ndakabuda muhospital pama-avenues ndichifonera munhu time yekubuda. Ndadischargwa kudhara apa ndaitwa operation yemwana. Ndadischargwa kudhara. Uyai muzonditora. Mota haipo. Ko mota yaenda kupi? Hapana kumbira. Ko shamwari yenyu inogokumbira mota yangu sei mugotadza kundiudza? Ende mimi munogokumbirwa mota mosara musina mota sei? Zvakamboitika kupi izvozvo zvamuri kuita izvozvo? Zvikanzi aikumbira kuti ari kuidzosa mangefoni yake haisi kubatika. Ndikati tsvagai plan muye kuzonditora. Hamene munhu vakanokumbira kombi Sisimeli vakauya nekombi. Muri kunzwa? Ndikakwidza gumbo rangu kupinda mukombi Sisimeli munhu anga ine mota Benz. Ndikakwidza gumbo rangu ndine operation yemwana ndichinopinda mukombi Sisimeli. Ndikapinda mukombi ndapinda ndagara mukombi momo ndikabvunza kuti mota yangu iri kupi. Zvikanzi pana haikumbira vachindinyepera. Muri kunzwa? Ndikadzoka kumba ndauya ndapinda mumba. Do you know kuti he packed his bags ndine ronda remwana operation ine 5 days vakanogara kugirlfriend. Ndikasara ndichipepwa nemusikana webasa nonzwadza. Admin vakapfeka Sisimeli diaries, please dzikamai know what to write. Please kana mukanyora comment isai ma-initials enyu kumberi, because after this life people will go through vanofunga kuti Sisimeli ndio vanga vachitaipa. Anditika ini ndisiri mntu kutaipa. Saka pamuri kunyora ma-comments enyu, can you please put your initials kumberi? Futi admin, please stay neutral. Don't write ma-comments anoenda offside. Please, I beg. You are the admin, stay neutral. Can you continue? Sisimeli ndakatakurwa nekombi. Ndakasara ndichipepwa ropa ironda reoperation nemusikana webasa anonzwadza. Nanhasi musikana iyeye andoshanda muofisi mangu because akatozobva nenyaya yekuti anga aroorwa. Ndiye anoziva zvinhu zvaitika mumba mangu musikana iyeye. Muri kunzwa? Vakarongedza vakanyepa.
vakati ndiri kuenda kunoita zvemining kumasvingo vachinogara negirlfriends. Ndofunga ndiwo mazuva akaitwa live naTetelicious. I never responded because I was going through a lot murukunzwa. And ndofunga makaona mazuva yayo ndakabva ndabuda mumaplatforms ese Sismeli ndikati I'm going to stick to my page rakanzi Bolt Cutter the Lioness, handisisina kupage kwandichaenda. Ndofunga ndaenda kuSly Media, ndaenda kuZimbo, ndaenda kupi kuma platforms akasiyana siyana, but ndakati nezviri kuitika izvi I can't go on social media ende vanhu avazive zviri kuitika mulife mangu. People are going to attack me ende nezvandiri ndine mwana mucheche hazvizonditiri zvakanaka. Ndinogona kumwa mushonga makonzo ndikafa. Apa ndagara ndikutonga matablets depression. Mukazviona Sismeli ndanga nda silent muma social media platforms ese because I didn't want my attacks ekuti ndikaisa post vanhu vouya vondi attacka. Apa inini ndine zvandiri kutosangana nazvo mukati memarriage mangu. Saka ndakangozvitaura ndikati no, let me remove myself muma social media platforms ese ndingozviraramira life yangu iri private. Ndongodhila nepage rangu. Ndofunga page rangu racho pa 20k ndo platform yandanga ndakungowanika chete iyoyo ndisasaende maplatforms because I couldn't take it. Zvinhu zvaindiremera Sismeli zvandaisangana nazvo handiti mva ndazvibuditsa vakabva vamitisa munhu akazondiudza munhu wandakabatsira Sismeli zvikanzi mama ndinorwadziwa nenhau yekuti makandibatsira zvinhu zvangu zvikaita. Pamwe dai makandibatsira zvikaseka ndaiti pamwe ndine grudge nemi, but zvinhu pamba pandinolodya landlord weipapo hama yake murume wenyu anotodedzwa kunzi tafadzwa, haadedzwe kunzi vamuchena. My baby is turning 3 years manje is turning 3 years musi wa23 June. Nhumbi yoyo ndakatadza kuitakura, ndakazvara premature 8 months nenyaya yestress. Ndakatomuzvara ari 8 months ndikatoitwa agent operation because mvura yakangotanga kubuda kuma 3 am ndakarara nekuda kwestress nekuda kwepressure. And ndatoudza gaina kuti I don't think kuti I'll pull through this pregnancy. I feel kuti iri kundiremera nezvandiri kusangana nazvo. Ndakatoudza gaina saka ndakazotanga kutongoputika shupa iri pa 8 months vanganoitwa C-section ndikabawa ma-injections ekuti mwana akwanise kuzofema mapapu ake abuda because kazhinji ma 8 months avawanzorarama. Saka mukadzi uyo ndiye akazondiudza akati mama zviri kundirwadza because murume wenyu anotouya pamba ipapo pandinolodya palendodzi wangu negirlfriend yake indina handizive. Munhu uyu akatomitiswa ndiye akandiudza zvese zita rake and everything. Akamitiswa akatoita mwana yeye but mwana yeye akafa after 2 days mupi muhospital. And nanhasi mukuona mavoice notes ndakataura ndikati ndakavaudza ndakazvirota 3 times vakandirambira. Ndakavaudza 3 times vachindirambira zvinhu izvozvo anditika zvikanzi ndikuudzei zvibve mupi zvibve mukati memoyo wangu. He went to that lady, he started to threaten her kuti I'm going to kill you. Urida kuparadza marriage yangu iwewe. Wanga uchiudzire chii mukadzi wangu ndizvo zvinhu zvakaitika ndida kukuuraya. Ndikati how can you threaten someone ada kuparadza marriage yako? Iwewe ndiwe uri kuda kutoparadza marriage yako because ndiwe uri kubuda uchinonyenga. Ndikavabvunza ndikuti mushonga rudziwa wina chii chiri kuitika pauri? Izemo rudzii rekuti unenge uchingonyenga vanhu uchiita sei? Chii chiri kumboitika pauri? Problem yako imbori papi? Saka ngeni pfungwa dzangu ndakafunga kuti pamwe sezvo vakuita zvinhu zvavo vega vachizvibatsira vega, pamwe paniko vakaenda vakapiwa mhiko yekunzi rarenye vakadzi muite mari here, pamwe chii? Ndo zvakangouya mupfungwa dzangu because chihure chacho was out of this world. Sismeli changa chisingaite chihure chacho. Anditi ndofunga mune mavoice notes andaivatumira andakupai anditika ndichitobvunza kuti ndakuti mupedze kana vapedza tozobvunza tiplay mavoice note but pamuri kuti mimi muri kufunga kuti vakaenda vakanopiwa mhiko pamaifunga kuti vakanopiwa mhiko yekuti vaite mari vakamboita mari here? Tafadzwa uyu tunamisi akamboita mari akutorina kana mari yavakaita, hakuna kana mari yavakaita, but kwanga kuri kutongofunga kwangu kuti mahuriro ava asi pane zvavari kuzviitira
asi pamwe vakanzi varare nevakadzi ko chii chiri kuitika pandiri uri mukadzi uri mumbasisimeli unongovawo nemubvunzo nekuona zvinhu zviri kuita sei zvinhu zviri kuitika saka hauzozvinzwi sokuti zvinhu zviri kubva kuzviri kuenda kupi dai kuti pamwe vanga vakaromba kunzi vapiwe mari pamwe vangadai vakaitaka mari yacho vaine mabhizinesi avainavo but havatorina anything chavainacho but yanga ingori mubvunzo yangu yandaitongobvunzawo nezvinhu zvandiri kuita sei nezvinhu zvandiri kuona because zvanga zvaita sei zvanga zvawandisa chiureke chichiti was out of this world anditi ndati zvapera izvozvo saka pandakavabvunza ishu yemukadzi uyo kuti vakandipindura kuti chii vakanditi kumitisa kune basa rei varume vese vanongomitisa ndina kuuraya munhu ndikati are you serious zvikanzi do you know sisimeli kuti unogona kugara nemunhu mumba ugoita heartbreak uinaye ugohila uinaye ugoita move on mupfungwa kwete kuita move on kweboyfriend no wotoita move on mupfungwa uinaye iwe uchitogara naye mukati memba ndakangotaura ndikati you know what inini I think I'm tired ndamboshingira for the past 6 years what I don't regret in this marriage vana vangu vandakaita newe Angel na Junior that I will never regret pamwe purpose yangu yanandakasanganiswa naMwari ndeyekuti ungondipo vana ivavo saka vana ava andiregrete what I regret in my life kusanganiswa kwandakaitwa nemi ndakavaudza ndikati I feel ndisatani akandisanganisa nemi pamwe satani aine chaida kutouraya mukati melife mangu kadai ndanga ndiri munhu asina kusimba zvandasangana nazvo zvese nematroli wanenge chitwa pasocial media ndingadai ndisipo pamwe ndingadai ndakapamwa mushongo wemakonzo ndikafa but ndinoki ndikatarisa vana vangu vandinavo 4 ndo vanondipa simba rekuti andife ndakafira murume nyangodai zvikanzi zita rangu rasvibiswa nyangodai ndikazi ndasangana nezvakati andimbofe ndakazviuraya for the sake of my kids murume anogona kuita move on oenda but vana vangu havafa vakaita move on I will forever remain their mother ndizvo ndakavaudza ndikati handisi kuda drama rese rawaimboita kuti pese paunenge wabuda ndinozvinzwa pasocial media ndiwe waenda uchinoudza vanhu this time handisi kuda drama handisi kuda kunzwa even pasocial media kuti tarambana handisi kuda dare richaunganidza vanhu because handichade kugadziriswa pandaisimbodedza dare rehama ndaifunga kuti uchagadziswa ukaita sei ukachinja but this time ndingi ndichazoudza vanhu kuti ndati baba vemwana rongedzai mubude muende inini handichade zveshuwa vakafunga kuti ndiri kunyeba vakabva varongedza mota pane kamwe kamota kavaishandisa kekuhaya handitika because inini mota ndakanga ndatoisa matreka ndinemwe Lexus yandiri kufamba nayo ndakatenga Discovery last year naJanuary yewhite saka ndanga ndinemwe Lexus yandiri nayo futi mwe Lexus yegrey saka ndakaisa matreka mumota dzangu handiti so pandakaisa treka mumota iyoyo havana kuziva kuti treka iri mumota mangu inorekodha futi nemavoice saka vakabuda this other day vakumbira mota yangu Lexus handitika vakumbira Lexus vachingobuda vandangonoplaya Lexus recorder and I heard my voice notes avaitaura neex wife yavo achitodhimanda mari yevana vakadzokera vakanomitisisa futi first wife yavo vakasiyana navo ane vana twins handiti muri kuona ndanzwa mavoice note ayaya vachimuti handiti vana vari kuya ikoko weekend here ndichavapa mari I was shocked again ndikati baba havanyaya dzako dzawandisa handichadzikwanisi ndakanga vataura ndikati you know what inini handichade just move mungoita sei mungobuda mulife mangu handisi kuda noise inini ndichatumira madivorce papers because tine muchato ndichanofaila divorce ndotumira madivorce papers ndozvandakabva ndaita sei ndozvandakabva ndavaita handitika ndiri kutofunga kuti ndizvo zvega sisimeli inini naDunamisi hatimbofe takadzokererana mwana wangu inini my first born akundibuditsira mascreenshots emamessage ekuti dedi vanga vakandinyenga mwana wangu kunyenga mwana wangu wandakazvara inini muri kunzwa kunyenga and my child can even come muri kunzwa kunyenga mwana wangu wandakazvara ndikati ko wakanyararirei se usina kundiudza zvikanzi ndakati hazvingaite kuti ndikuudzei you are going through a lot
kuti ndizokuudzai futi kuti murume wenyu andinyenga. Ndosaka maindiona pese pandainetsana because zvaindinetsa ndaiti kanetsana pese pakanetsana mwana wangu aiva nongedzera kuti mama uyu murume uyu is evil and achakudestroyai, anogona kukuurayai because murume uyu zvaanoita behind your back amuzvizive. Aigara achitaura kuti murume uyu is not a benefit in your life. Akatotumwa naSatan vachivaudza direct vatoripo ende vasingambomupindure. Ende ndakazoziva kuti reason yacho kuti vasamupindure mwana wangu achivashaudha inhawe kuti vaiziva kuti vanga vakamunyenga, saka vaitya kuti akazoita sei achazotaura. Saka pakazoitika issue yenhumbu yeuyu, that's when she came out. Abva andiudza zvese neproof everything. Vakati vanga vakandinyenga, ndosaka manga musingandione ndisingade kugara kumba. Ndikasaka pese pawaiona mwana wangu ende mangozova vana vedu ama2K madressing avo, mwana wangu anotodressa zviri sex. Anditi kasaka pese pawaimuona uchiona magaro ake, saka waitorwera mateka. Dei mwana wangu anga ari benzi ranga riri hure, it means wanga ucharara nenyika nemwana wangu. Ndo zvandiri kutaura. Kati zemo rako rakaita sei unonyenga mwana? Sheroni na Angel vakabuda mudumbu rangu. Saka zvakafanga nekuti unogona kutonyenga Angel mwana wako wandakaita newe because vana vana vangu veseka. Saka izvozvo ndakabva ngataura kuti ndikati you know what? Nyangwe dai ndanga ndichada kukuregerera, I cannot choose a man over my kids. Never. There is no way yachazonzitadzokerana muupenyu over my dead body. Handisisina pandichazodzokera newe. Izvi zvawaita izvi, wamboita chifambi nevamwe vanhu vese, but not kumwana wangu. Atiite hakuna zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro, not kumwana wangu. Zvimwe zvese ungaite, but not pamwana wangu. I cannot choose you over my kids. Vandavataurira ndikati haufe wakasvika pamba panogara, haufe wakasvika pavana vangu, handidi. Kana uda kucommunicate nevana, ndichakupa nhamba yemwe mwana wangu mwemukomana ari form 2. Unongofona ipapo upiwa phone utaura nevana. I blocked him sisimeli pamaphones angu ese, pa WhatsApp, calls, everything. I blocked him, even pa page rineri. I blocked him. Vakatongosiyana nazvo. Ndikati no, vana vacho hatochengeta aite anything. I just told myself ndakambokudza ava 2-1 handikambotadze kukudza ava 2. Nyangwe ndaimbotumira mamessage, mukadza kutumira mari yevana here? Ko vana, ko school fees yemwana, ko chikafu chevana, mwana mapampa chakati. Ndikaona kuti yowe zvokuswera ndichinetsana ndozoda kunge beta X, rega ndichengete vana vangu. Chero ndikanzi ndadya nesalt, vana vangu vanongodyawo salt iyoyo, but I know kuti Mwari haambofa wakandinyadzisa zvekuti ndinodya nesalt because munhu uyu handisiri ndakaita sei ndakamutadzira. Saka ini ndo decision yandakazoita. Ndikati no, let me let this go. Let me choose my kids over this man. Zvimwe zvese aimboita, but kumwana abata pasingaite sei pasingabatwe. Saka inini ndaingofunga kuti nezvese zvakaitika mumarriage yedu iyi, kunyarara kwandanga ndakaita, ndisina kuya pasocial media, ndisina kumufumura, ndisina kufukura hapwa, I had respected him zvisingaite sisimeli because ndanga ndakafukidzira zvakawanda. I was shocked ndakutumirwa malink ekwana Zigo achitaura kuti Bolt Carter is now my ex. Takasiyana. And aita kunge arikupa testimony because akataura kuti zvizve manjuzu izvi vakadzi vemanjuzu kubva musi wandangobva ikoko kusvika izvezvi handina mwe mukadzi wandakamborara naye. Akuda kunobudisa point yekunge inini ndinanga ndakamurombesa. Kana akaromba, kana ene zvaanenge akabata, anenge akazvibata ega because inini ndaisingabatsire naye. Kana aine zvakaita, kana aine anything chaakaita, inini I'm not included. Zita rangu ngaribude. Because vanhu vane zvotyika kuzobatsirwa kuya kwandiri vachifunga kuti ndino initiate vanhu, vachifunga ngoita zvesatanism. Inini handiite satanism. Because akataura point yekuti kubva dhera ndabva ikoko handina mumwe munhu wandakazomborara naye. And to get the shock of my life, nezuro wache vamwe vanhu vatori pedyo naye vakutozonipa information yekuti anotogara kwamachipisa nemwe mukadzi. Apa this is bagami, munhu ari kutiza, ari kuda kusevwa. Ende sisimeli pese panoenda masummons out of town na sheriff, I pay $127 yekuti vaende kunosevwa. Saka akaenda akavashaya. Panodzokera futi sheriff, ndinoenda kunobhadhara futi 127. Sheriff panodzokera
kudzokera futi kuti aende kunosevha ndinoramba ndichibhadhara ma127 ivo vachiudza mutaurei kuti handipo kumba kwavo kwavaibatsirira kumbari uko votaura kuti handipo handitika saka ndakuramba ndichingobhadhara mari yekuti vasevhwe masamoni vachinzvenga unorambirei kudembura muchato iwe wabuda mukati melife mangu uri kurambirei wakabatira pamuchato lawyer nezuro akazonditi it's cheaper kuti vauye kuzosevherwa mutown because is $30 tovafonera vouya kuzosevhwa nasheriff kuma-legal offices ema-lawyers handiti vakafonerwa nezuro nalawyer vakanzi kuti muuye mukadzi wenyu akafaila divorce saka munofanira kusevhwa zvikanzi ndokupai nhamba dzelawyer wangu mufonere lawyer rangu auye iye mumusevhe lawyer rikati no ma-divorce papers aasevhwe through your lawyer ma-divorce papers anotosevhwa kwamuri direct motosaina kuti mareceiver imimi ndimi muchatora ma-divorce papers yayo mochizoenda kuna lawyer renyu kana lawyer rakuzouya rinenge rakutozouya nereply but imimi mauya kuzoita sei mauya murimi matora ma-divorce papers zvikanzi handipo muzondifonera musi wemanje ndine zuro zvikanzi handipo muzondifonera musi wemanje lawyer akati it's okay let's wait for the Monday yacho iyoyo kana manje vakasauya tokutsvaga maways ekuti vaite sei vasevhwe mapapers iyayo ndozvakaitika saka inini ndofunga sisimeli nyaya yekuti ndakasangana bolt kata mamusingatoizive vanhu vepasocial media hapana ngachitozviziva dai iwe vasina kutoenda pazigo kunotaura saka inini I feel kuti vakafunga kuti silence yangu pa5 years vakangofunga kuti pamwe maybe mukadzi uyu achanditangira kuenda kupi kuenda pasocial media kunotaura kune vanhu kuti ndakaramba kana Dunamisi aizodai but inini ndakanga ndasira pakuti ndine vana saka hapana pandikaenda pasocial media kunofumura munhu uyu because tine vana anditika vatinavo and social media doesn't forget anditi sananga ndakasira pevana kuti whatever happened ngazvingopera zvakadaro vanhu hapana anofanira kutomboziva kuti takarambana hapana anofanira kutomboziva kuti takanetsana nei ngazvingopera zviri under the carpet ende panga patori nepeace and I was healing zvakanaka ndanga ndakaita move on mupfungwa dzangu nezuro sisimeri ngatumirwa malinki ndakaita kunge ndichaputika tsinga apa ndanga ndatombomira ma-depression pills ndifunga machoona kuti akatiwanda mupaketi ndakanzwa tsinga yangu inei kudembuka tsinga yangu yakatanga nezuro ndakati ndichikwidza ma-steps kuda kuenda mumba so nezuro ndofunga dai ndakafa ndakaita kunge ndikuda kurutsa ndikaita kunge mweya wangu uri kuda kubuda ndikaita kunge ndikuda kutorutsa mweya wangu ndakangopinda mumba vangatora pen stop yegreen 1 avangatora depression tablet 1 ndikabva ndamwa ndikati anti musandimutsire chikafu that was past 5 ndikati anti musandimutsire chikafu ende pasauye anyone mubedroom mangu vana ngavasauye handisi kuda light ngavasandibatidzire light handisi kuda noise muite kuti vana vanyarare ende musandimutsire chikafu ende foni yangu ikaringa musandimutse ndikabva ndaenda kunorara because depression piwe inokotsirisa nezuro kana palive handifunga kuti ndaikwanisa kupauya I was not okay zvachose ndikabva ndangopinda ndikabva ndarara flat ndofunga ndakapepuka kuma10 foni yangu yatozara pachaja handiti vachitondimusa kuti mama mararisa foni yenyu iyi saka ndakangovatovatayira zvinongo tori mudeep sleep yedepression tablet rariya bva ndangochiisa papilo vavatongogadzika foni yangu papilo vangativati musabatidze pinga musabatidze light vangogadzika foni yangu papilo ndikabva ndangoisa pasilent ndikabva ndatopirara ndazopepuka makuseni saka ndo patiri kutizosvika patiri nhasi right tinotenda bolt kata ndokutipa side rako of the story ngatimboplaya mavoice notes ako tisati tasvikawo pakuti tibvunze zvedu mibvunzo because nyaya yacho yabva yangoita zvayo clear kutaura chokwadi but ngatimbonzwa mavoice notes aya amaitumirana nemurume wenyu tiwane kuzadzikisa panyaya yezvakataurwa nemurume wenyu. Ndati ndi-unblock ndingotumira message yekupedzisira ndofunga makuseni wanga uchinyepa kuti munhu wakapedzisira kutaura naye kudhara wakaitira vanhu vakawanda ma-screenshot chisi ndokukuhurira baba yenyu ndakuudza ndofunga ndakakuudza mavoice note anezuva kuti iwewe unokunoita zvinhu wakatonyarara waitira ma-screenshot kune girlfriend yako kune hure rako noma uchimutaura kuti inini ndikukuhura inini ndikukuhurira baba enjo pamberi pamwari chaipo chaipo ndakambokuhurira inini
ndakambokuhurira inini zvinongoitawo Mwari handina kumbomubloka zvangada kuti nditoziva because wanga uchindinyepera tokapedzisira naye kutaura naye kudhara wakatotaura naye nezuro nezvakaitika uchindinyepera tokataura naye kudhara but wanga kutondishambadza kumagirlfriends achivaitira mascreenshot kuti hanzi ndiri kukuhurira inini. I think this is the best decision that I have ever made in my life. This is my last voice note to you, my last message to you. Ndokumbirawo kubva izvezvi ngatisatsvaganei, usandifonere, usanditumire message, usasvike pano, usanditsvage, usatomboite sei. For now, chimboita life yako wakasununguka. Wainditaura kunana Noma kuti ndiri kukuhurira inini. Asi zvinhu zvekudhara kaizvi ndezve last month. But wandibhejera kuti hanzi ndakaguma kumaona kudhara. Handitika wakaguma kundiona kudhara. Uri kutomubhadharira rent. But rent yapana papa waigara wanga usingabhadhari. Uri kutomubhadharira rent. But angel sitabhadhara school fees. Handiti uri neutsinye iwewe. Ndinenge ndichifamba kubva kunochandishambadza kuvanhu. Vanhu vakawanda wakatotumira mascreenshot. Vanhu vakawanda wakatotumira mamessage. Uchivanyepera iwewe kuti hanzizvo ndiri kukuhurira. Unenge uchiudzwa kanzi ndiri muhombe kwauri. Pawakandinyenga ndakakudza ndiri muhombe kwauri ne3 years. Wakandidire chiwi, wakarambire chiwi neni. 3 years ndikanzi ndiri chembere inini. Nemoyo usingatomboite chafadzwa we manje andiudza kuti wakamuudza kuti ndiri kukuhurira azvitaura zvese mamessage ayo. Ataura. Moyo wako wakaoma. Kana usingade munhu handitika ndosaka waimhanya kuda kubuda bhozi wangaudza vanhu kuti maenje vari kuhura uchiudza nemagirlfriend nemahure. Ndosaka panza kuti makuseke nawafunga kugara ndipe foni yako ukaona kazviite ndichabaka zvinhu zvakawanda mufoni mako imomo. Une hunhu hwembwa hunhu usingaite chafadzwa. Handidi kukona pano buda mulife mangu zvachose ende zvachose ndikachitobuda nei zvachose muchato ndiri kunodembura adresi ndinoiziva madivorce papers achauya ikoko zvongopera zvakadaro because hauite unongitaura kumahure iwewe. Ndosaka waibatikanga nemapost angu andaisa ekuti murume anenge achikutaura ekuti hanzi murume anenge achikutaura yeti waitonditaura kuti ndichinditumira mamessage iwewe ukinitumira mamessage kumahure kwako. Ndakakuhurira inini pa6 years dzandagara newe ndakakuhurira iwewe. Ndo chinhu hwangu chawaifanira kundipupurira nekutaura kune vanhu vako ivavo not kunondiudzira iwe mahure ako enyu kuti hanzi ndakakuhurira inini. Ndakakuhurira kupi? Zvaunoziva pamberi pangu ndakakuhurira kupi iwe tafadzwa? Mwoyo wako wakaoma zvisingaite. Chiita life yako. From now uchataura kuti chii manje? Uchanga wakuvaudza kuti chii? Handisisiri mulife mako. Sha, ini marriage nezvangu handidi kunyepa handichadi. Ndakutofunga kuti sibhekere kuti dembure muchato. Uzviitire life yako ndozviitira life yangu. Okay. Tina tafadzwa makabloka na here nai Goldcat marriage niyo. Page ye. Makabloka. So akwanise kuedza ndada kuedza imese papa. So akwanise kuedza because tafadzwa anoda kukwidzwa ipapa. Muedza ndisipo sisimeli anditombodi kuita that encounter nemunhu iyeye. Munoedza ndisipo wotaurawo zvandada kutaura ega. Pane pekuti ona Dunamis. The anger and the pills, my depression pills are kunwa, and sometimes you need to face your fears, your worst fears. Ushisunungure. And right. What we can do, at this kuti tikaona tutakuita bongo so I will drop you. And tafadzwa. Ndinoda kuti ufone isainhamba. Tafadzwa ngaafone asakwire. Tafadzwa ngaafone. Achafona pa phone number icha Edgar apa. Iwe uri pa live. Tinzo kuti anzi mundi Edgar asipo. No. You can call in uripo tafadzwa tichikubvunza zvawaitaura nezura zvadzi handitika tinoda kuti mufa isai number guys anofona tikaona kuti it's escalating now tobva tamudonedza sisimeli inini handisikuda live naDunamis kana muchimudedza indataura side story kana wadona iwewe ndochibvunza ndochidedza Dunamis wacho I don't know whether to keep on ndoramba ndichiplay audios kana kuti ndokudonedza play mupedze neni kana muda kubvunza anything mobvunza ndodona chitafadzwa hakuna chinorwadza chekuti unenge uchitune murume mumba asi tonzi murume waningi watonoroora mumwe mukadzi kusaidi zvandisingatozivi iwe uchitogara nemunhu iye anenge achitozikanwa nerotation rese kunzi mukadzi watafadzwa Noma mukadzi watafadzwa. Inini ndinenge chitori benzi anenge asina kutokwana ndini. Saka handidi kuti ndikunyepere ende uri munhu ari rough
unopindura zvaunoda, unohurira munhu the extent kuti unongochirova nyoro to the extent yekutisana mimba kana iri preparation manga matotenga ikoko, but at the end unondoudza kuti handina kuuraya munhu, ndaita ngozi here. Unorwadza tafadzwa, unorwadza zvisingaiti. Saka ine zvekuti tizogara ndichitaura kana kuti tinetsane kana kuti zvini chitambe chigara tese, ndakumboda space. Chandiri kuda izvezvi space, ngatimbosiyanei. Space chaiyo ndiyandiri kuda. Umborarama life yako, handiti une mukadzi wakaroora ukabvisira mari, mama toita mimba, pamwe wanga uchambopora, pamwe watobata imwe yechitu. Inini hangu handichazvikwanisi, handidi kukunyepera. Ndiwe waenjoya mumarriage munomu, wandirwadzisa kakawanda tafadzwa nenyaya dzevakadzi, wandirwadzisa kakawanda nenyaya dzevakadzi. Mazuva aya kwanga ine vakadzi ana Amanda, ana Kezi, anani Hobho, ana Nono, wanga uine vakadzi Hobho type netype. Pandakazoita group reWhatsApp pepe vakanga vari 16 vakadzi vanongochihura navo. Ukasvika pakundibhadharisa mari dzaKezia, kana isa usati wanipa mari yangu 1.8 ndikabhadhara kuhurira kweKezia, rawaihura futi naro uchindirwadzisa naro. Mumwoyo mangu mune pain, handidi kukunyepera, ndine pain mumwoyo mangu. 1.8 yangu iyoyo ndikabhadharira hurira rako futi, ndiri kuida. Okay, well, this is what I'm going to do. Makojo apa akareba and akawandisa. Saka zvandichaita, I'll post. Hello. Sismeli, ndinokumbirawo for today, for my mental health. Mumbomira kwidza tafadzwa. I'm no longer okay. Ndinokumbirawo kana mtizotidedza chese mchachidedza, but for now ndinokumbira because life yondichazoiona anditika. And he's a narcissist. I know he manipulates things. And it's any other proof you want from now. No. With proof, I think as it is right now, we have enough proof as this. Iye akaenda kuplatform kwake akanotaura zvake anditika ndauya paplatform penyu as a woman kuti ndite vent out anditika, and I don't want my abuser. For now I'm not mentally well. I don't want to watch a live yatafadzwa necondition yandinayo izvezvi. Sismeli, I'm not okay. Nditoni wafuti depression pill ndikwanise kurara because zvatotrigger zvinhu zvakatowanda, and I thought kuti ndanga kutoita move on, but zvinhu zvatoitika zvatotrigger zvinhu zvakawanda. So for today ndingokumbira mungondirespectawo my mental health because ndinokwanisa kuzoita anything and I don't want to do anything because ndine vana Sismeli vandinavo. I've been through a lot and I wanted to vent. And I just want to thank you for this platform, Yamantipa, kuti ndite vent out. Saka ndinokumbirawo for today, ndinongokumbirawo zvangu, mungonti reliever. Nezuro ndakaposa ndaita zvimwe zvinhu, mwoyo wangu wakaposa wabuda. Nezuro, I'm tired, Sismeli. I'm tired. Handidi kukunyepera. I have been through a lot. Vanondiziva nemararamiro andanga ndichita, ndofunga pane mukadzi anga achitukwa nevanhu comment section anonzi Mai Kim vakaita head on na Dunamis. Ndiye akazobuditsa nyaya dzokuti pakatengeswa benzi yangu mukadzi ye akarendeswa mota umu akada kuvarova pagedhi. Tasiyana vandiona pagedhi ndine mukadzi ye zvikanzi rukuite chinaye, she's my friend, sawira vangu vane account yakanzi Mai Kim vacho vakada kuvarova pagedhi apo vachitaura kuti zvoni mimi zvikanzi handisi my angel vamunoitira zvinhu zvese zvamunovaitira chihure muchivatengesa zvinhu muchiita sei. Handisi my angel. Kana musati mambodzwa kuti kune varume vanorwa nevakadzi, ini ndinokurovai. Ndiye munhu wavaitaura kuti chikwini chavo chinoita zvemanjuzu, masawira angu, mashamwari angu. Saka today ndinokumbirawo Sismeli for my mental health and for my kids. And handichatokwanisa kuramba ndichikontinua ndiri panapa. Ndokumbirawo ndimbononga we can't even ask you questions. For now ndokumbira mumbomira. I'm no longer okay. I'm no longer okay. I don't want to lie to you. I'm no longer okay because ndaifunga kuti ndahila, enge ndaingofunga kuti munhu achangoita move on akanyarara kwaari ikoko. Ndozvandaingofunga because I didn't want this drama dzepa social media. I didn't want this. Ndosaka ndanga ndakanyarara. Ndosaka ndanga ndisina kumbomufumura kana kufukura hapwa because ndaiziva kuti pane vana.
I didn't want this, what is happening today. Ndakatotaura kana kuhama dzangu ndikati I will never go on social media. I will never tell people zvakaitika. And hakuna anombofa akadziva. To be honest, I want to be honest with you, my sister. You are a sister, right? But I need to be honest with you. For today, I'm just gonna grant you this as a sister. Kuti achende rimbetomira pano. But honestly speaking, we are a platform. You can ask my questions. My sister, we are a platform. Questions, but don't bring listen, my sister. Listen, we can edit it here, but Topatasia, we grant you your kumbira nas and musame edentary pano. But honestly speaking, on a platform, two parties are brought together because there's an issue of Kuromba, and I remember, and I remember, kune vanhu vakawanda vanotorwa dzakasiyana mwarutochema nezvakasiyana siyana zvaitisha makabvuta masure between pakati pako navo nemurume wako, and this will be the best platform to clear. But zvadakuita, I'll just stop this. Listen, I'll just stop this for today. Antimaona kuti tikurege uhile tichetika nezvokuti now initedza kumuudza pano ndomuona aenda kune imwe platform again kwachanopiwa platform kwauchangoiona still that like iri pasocial media. And I know kuti you never go to any other platform. You never. Okay. You never. Call him. Call him, Sismeli. Call him. No, I'm not going to call him today. I'm just going to let you. And this kuzomufonera nas. And this kuzomufonera. And this kuzomufonera nas. But in past story, yes, there's two sides of the story. Ndosaka nambotika na wawe ready what I to bring him. Uneso mtu head on because tika mvara. Pamwe ane zvinhu zvinotori important zvanoda kutaura. Kana timaona. Saka ene use by saying kuti Ismail. Zota kungevara something zvachakwenda kusiririko. Call him. Ndikona zvakwenda kusiririko. I'll drop. Call him. Kune vakutoti tomupa platform. Ngauye anti wazvona. I knew exactly what it was going there. And you mental health because anongoenda kumune mamwe maplatform ndokwachangoenda ikoko musachembera kuzungaira guys. And then you know that at least panapa vanhu two tira makuru we can control them vese tikaona yako escalator we drop. Call him Sismeli. Call him. Andisimaona. Call him, it's okay. Mfonere. Alright. Muisai namba jula misafoni pani nangachifona baba ndanisiri kudaira. Ndanisiri kutodaira zvachose. Angari kufona. Right. Ndokumbira kuti muisai namba. Thank you mwana wa mambo. The guy acha zvokufona asa edwe. Ngafone apa. Tafadzwa kola apo. Do you know the platform two people umwe apa and then we talk so that you clear unoshanda nevanhu iwewe. Unoshanda nevanhu. It's okay. I understand you. Yes. Because ukatovhara kuti une utovharidzira kuti pane zvichabuda zvausingadi uchidzikana. Let him come face muri soja iwe. Right. Ndinokura mutobika nhasi tobika ivi baba because hapasi kutobva bika zvakanaka panapa majima bikai nhasi. So guys ndokumbira kuti tafadzwa nokumbira kuti ufone. But let's have a civilized and mature discussion pano antika mukatanga kuita zvokuti kukwidza pano tinongodropa anditika ngatitaure zvakanaka hapasi kusungirwa munhu pano hapasi kurova munhu pano ende tirikuda kuti kana muchizoenda kunoshanda kwamunoshanda mufambe zvakanaka pasina makunga ari kuparadza noti muri kuwitsirana pasi apa chikuita chekuti Dunamis ari kuparadza botikati by saying makanoromba kuti kudi ari kuparadza including nevana vake vakakusiyira kuti chengeti ari kuparadza andiona. So I don't know. It's okay sis. Can you please call in number iri papo ngafoni. Face him once and for all. Stand for yourself. Let him come and say what he wants to say. Ukati meluno ndienda chimenda njanisa ndidango kunyara kuti ndivashe. Naenda to kublock. I wanted to block you. No block ukada because some platform papo I'm allowed to say what I want to say as my platform. Nango kunyara anguti uri munhu wangu zvokudaro. Right. Tafadzwa, can you please call in? Mupe number guys afone. Nasipa ndamtobika hapana kukwita. Because nichipedza kundenda ndongeza ndovati. Guys ngawafone tone. Ndokumbira mufone vatafadzwa fonai takumirirai. Tafadzwa nokumbira
fone namba iripo vapewo namba vafone tipedze nazvo tibve takupayo zvatiri kunyatsokufunga nekuona zvakatoitika kubva zuro wacho kusvikana nhasi. Fonai tione tafadzwa, fonai tione. Fonai tione. And this might help you to you zveshuwa. Chokwadi zveshuwa. Demons nangu indorifesa iyi. Hakufesana naro chaiko. Mbotisikana hakana. I'm not that coward. Right? Ngauye tione, ngafone tafadzwa ina zvokufona pa WhatsApp. Save number dzangu idzofone pa WhatsApp. Save number dzangu fone pa WhatsApp. Save number dzangu fone pa WhatsApp. Aukwire hako tinongokusave number ufone. Kana kuti ndikudonhedze iuye kufoni iwewe ndikiri podcast. Uye pa phone. Utenda uri kufoni iye akwire. All right. It's okay. Aditi. Right. But beki wiri zvakunetsa zvepana pachimbobva beki wiri chimbobva kana zvakunetsa panapa chimbobva mental health yakutaura panapa pane maplatform amene kuti 300 400 achingoendapo kune mental health futi next platform. I brought my story, let me finish it ndega uye kuzondiudzira kuti hanzi mental health inozokosha paplatform yese muudze kuti adeactivate Facebook account because me yes I can say ndinotedza kusamba platform achingopedza ikuvhurwa pamwe live inotovhurwa pamwe izvozvo uluwidza kuti uya ndikupe platform anenge akatomirira kuti mental health hakuna mental health here ikoko hakuna here. We just have to control my taurigira chaita ari kupi auye uyu wacho kana taona kuti it's going haywire and then to drop. Adona medemake vadoni tavabvisa pano medemake tavabvisa. She's going to be in the comment section katoni vakanyarira zvavo kana tivari kufoni vasasangani ari kupi. Hatina kupusa kani vana Brenda Manyumu hatina kupusa hatisi madofo zvokunyanya kudaro hatisi madofo zvokunyanya kudaro ngauye tafadzwa wacho akwira apa hatina kupusa tafadzwa ngauye tione pinda tiuya tione ari kupi tafadzwa wacho timi ede tione tafadzwa torina kana green button haana green button racho tafadzwa wacho right. Handisi kumuona tafadzwa wacho nyangwe pandiri kuona pari kuti edi pamuri kuti alright mene ndiko edi podcast pamuri pari kuti edi iye haana green button. Guys, asingadi kwepa live ino ndokumbira kuti ubve wakasununguka ingofamba uende zvako. Anditika chingofamba uende zvako kana usiri zvepano usina huna kudedzwa buda zvako uende. Anditika buda zvako uende zvakanaka famba unyatsokurova pasi. Famba urove pasi. I'm adding you Botchkata tibvunze mubvunzo. Buda urove pasi wakangoenda musatombotore zisipo zvokutotora zvinopesa ngomedza ndisombotariza izvo. Kutoenda mberi uya zvazvinonakidza manje taura sina basa unobva watorova pasi. Hanzi ndipei hashi. Hashi ungochipiwa mucomment section wanu. Ungochipiwa hashi mucomment section. Hashi idzo dziripo idzo. Namba dziripo idzo. Ini ndine
mibvunzo yandoda kumubvunza zvangu tafadzwa 3-4 chete. Namba yakapinwa hapo iyo, ngatore namba. Thank you, Gora. Namba idzo tunamisi tifona katida kuti tichi otife fona tione. Fona ikava tunamisi mufone chinzwe toda kutoti titaure nemudzimai wenyu ipere nyaya chainzwa titopa uvhurira vanhu vataure muono wavo tipe conclusion. Botkata ndinaye kana ndida ndichamuedha uku ndinaye. Namba yakapinwa hapo iyo. Namba iyi yakapinwa hapo iyo. Asana tombobvunza kana mubvunzo, asana tombobvunza kana mubvunzo, toda kutobvunza mubvunzo. Handimaona, asana tombobvunza kana mubvunzo. Botkata, I'm adding you. I am trying to add you. I'm sorry about Botkata. I'm trying to add you. I'm trying to add you. Botkata, I'm trying to add you. Accept. Hello. I andina kusema siweza machu waitoro tishi. Ngati bisi kumachisa kumachu. Andi ndizvo zvangu muri kuumana mbu munoisa kumachu. Thank you, Irene. Munoisa kumachu. Right. Uyu. Let's hear what he wants to say. Get him mubvunza. Hello. Yes, tafadzwa uri sei? Ndiri right hangu hanzvadzi. Ndimi takaona nezuro muri podcast muchitaura kuita kurudunuka hanzvadzi. Ndofunga pakatadza kunzwikwa kana kuti ndaitaura. Ndine chinhu chandoda kungotaura. Muri kundinzwa? Tiri kukunzwai. Ndine zvinhu zvandoda kungotaura. Handisi kuda kumboadresa zvinhu zvakawanda kana kutaura zvinhu zvakawanda. Chinhu chete ndinofunga maona pandati ndiedhei kuchema nditi vachitaura kuti akasangana nemumwe shamwari yangu unonzi Mike Moto wati ndofunga vaona Mike Moto vaona macomment section vaienda pese paipostwa page vaienda vachitaura nditi ndo pandinoda kutangira ipapo. Handisina kutaura zvakawanda. Okay. Mike ivavo ndofunga kuti vazomhanya. Hello. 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 Mama nyarara boshaitika. Ndofunga network. Saka ndakavaona vari mumotikari naMike Kim, avo vanonzi Mike Kim watu handiti friend yacho. So ndakaendapo. Inini ndakangotanga ndichingoti ndaunomhoresa munhu wangu andakunotora naMike Kim. Saka pandakasvika ndo pandakaona kuti ana Mike Kim. Ndo pandakamuti uchina Mike Kim, mukutamba naMike Kim. Zvikanzi ndotamba navo. Ndikati Hello. Hello. Yeah, iri bota kinyarara network. Ndofunga network. Saka ndakabva ndamuti munhu uyu inyoka achakuruma ari kukutaimira. Handiti ndichida Mike Kim waivai.
ndichiudza uyu ndikati ngwani wakandinyepera gore rese zvikanzi ndaitotamba navo but ndanga ndakuavoida kuti usazvizive kuti ndotamba navo. Ndikati it's okay but one day munhu uyu ari kukuruma inyoka ende one day ucharegreta. Saka zvakabva zvapera. Inini pandoda kuedza kutaura ndepekuti ataimirwa naamai Kim ende haana kuzvinzwisisa kuti atotaimirwa. Ende Mai Kim ndofunga pandakaita interview naNaziko ndo one vaimhanya vachiposta vachitaura kuti tinofanira kunzwa side rabroadcaster, tinofanira kunzwa side rabroadcaster. Mukateerera interview yandakaita naNaziko mune mweya usina chimwe chinhu kana kuti against inini, munonzwa handina chakaipa. Pandakatotaura ndichiti aiwa hatina need yekutaura nezvake because takasiyana, because day before ndonga day before ndiye anga aposta pabirthday papanzi Dunamis ari kupenga, ndiye akatoposta papeji pake akati haasi murume wangu, takasiyana, baba vangu zvakama havasi kupenga. Saka handizi rini ndakaita the first person kutaura nawe kuti takasiyana. Inini ndaikata munhu presenter ainditi kubroadcaster makasangana sei, ndikati no there's no need yekutaura about because handisi kuda kudaira voice ranga richitaura because I know that voice kuti ndikaridaira handihwine and I know handihwine. Handisi kuda kudaira voice iroro. One sense kuda kudaira voice ranga richitaura I know kuti haasi riye munhu wandinoziva. Anditika saka zvese zvanga zvichitaurwa zvimwe ndosaka ndakaenda, dai makateerera zvandakaenda ndinotaura, ndaiedza kutaura zvinhu zvandaitiswa nemweya yemanjozo kana kuti nemweya wakaipa. Enda ndichidestroya kingdom yake, handina kuenda ndichidestroya kuti azodai kana chimwe chinhu chandakataura chiri bad. Kana makateerera zvinhu zvandakataura handiendi ndichinotaura because one ndamai vevana vangu, handitaure bad kwete kuti handina zvokutaura kana kuti chindikatotaura you be shocked mukatozoya side rangu, but handitaure bad because ndine vanawo mangwana vanotozonditi baba vakazoti chii kuna amai. Zvaaita nhasi achitaura inini achaona kuti imhodzi yake upenyu hwake hwese ende achadonha a little bit kusvikira apera because zvichamudya. Handina kutaura zvakaipa about Precious, handina chinhu chandakataura about Precious. Dai makateerera that video ndaitaura inini ndini ndaikonfesa zvinhu zvanga zvaitika mulife yangu, whether kuti zvabva sei zvauya sei, whether ndaita zvipi zvataurwa zvese nevoice iro, handina chandiri against nacho because that voice I know that voice in the kingdom. Handiri kunde, handiri kurire, ndinotomuna kana kuti ndinouya panapa ndichitaura kuti broadcaster akazondidai no handizi munhu wemadhirama. Ende chinhu chandiri kutenda kutonamatira utsvene hwangu, hakuna munhu angatonde dombo akanditema because tese takatadza. That's why ndakaenda ndichiti inini ndiri wrong, ndakakanganisa. Kana paine munhu akanzwa video ndichitaura kuti broadcaster akandita chakati kana kuti akandityisa kana kuti akandiinitiata kana kuti akati, ndakatoti zvinhu zvakatangira mu2020 mulockdown kuratidza kuti 2019 network yacho ichitiza. Hello yangamboti yadzoka network. Handina kutaura zvakaipa about iye, ndakaenda handina kutaura kuti taiita zvinhu zvefeki, ndakataura kuti ndaiva belong to marine spirit. Handiti saka kana ari yedai aiva newisdom but atamba nemunhu akangwara akamupusha kuti wataurwa naDunamis asingazive kuti mai ava in'anga varida kushandisa zita ravo vachimupusha kuti enda unopopota, enda unotaura, enda unoexposa Dunamis.
vachabvunzwa kuti Mai Kim ndiani, vototaura kuti tinoita zvechivanhu. Saka achaonekwa kunge akapiwa mapowers naMai Kim, anyangirwa. Munhu akaenda kuchikoro but atadza kushandisa pfungwa, atadza kukalkulata in time kuti munhu uyu akuenda kumaplatform achiti we need kunzwa side report cut, we need kunzwa side report cut, ngatimbonzwewo side report cut, achishandiswa kuitira kuti apfumuke. Mai Kim waiva paside pake voita kunge good friend zvinhu zvaaita nhasi. Whether inini ndaonekwa nenyika kunzi ndiri bad, handina issue yekuti ndakaita chakati ndakakonfesa, but chinhu chinondishamisa ndechekutoti kana atori munhu anonamata haafani kuuya pandiri achitaura kuti iwe wakamboita chihure, because ndo zvinhu zvandakakonfesa, ndo zvinhu zvandakareurura. Saka ukazouya mangwana ndiwe chazvitorera chituko ndochati inini naMwari wangu nditori okay. Weza munhu akati akabviswa, handina kutaura side rakaipa, because ndikatoda kutaura zviri bad you be shocked. Kutodarika zvamuri kuona zviri weza paita evidence yekunzi pane protection order, paita Hello. Ya madzoka. Hai tisobeda chitombotiza. But ndisati maenderera mberi ndoda kubvunza vajournalist. Anditi. Pana apa interview ndakaiteerera yana Tsiko Nezuro. Apa matauro ndingaitaura zvamadzokutaura a few minutes ago. Mati voice raari kushandisa ndere kuKingdom. I don't want to fetch that voice ever. Anditi. Now no, mira ndipedze kubvunza. Now imimi muri ex ya prophetess andite ya Bolt Carter. Muri ex ya Bolt Carter. Isusu toziva kuti makatouita tanga kuita zvinhu munhu akatanga kuita zvepa social media ndi Bolt Carter. Akakunza imi masiyana andite matendeuka. Zvekwa matendeuka noti mataura confession yenyu matendeuka makuita zvinhu zvekwamwari. But muri kutaura still kuti the voice belongs to a kingdom. Let's use common sense there, my brother. Even asingazivi nyaya achinzwa izvozvo anofunga kuti chii. Chandiri kutaurira izvi ndikuti handifaniri kuagiwa zvinhu zvakawanda zvese zvamuchafunga, whether zvichataura vanhu nemasaidzi avachatora. Inini Sisimeli handipo pakudayira, ndangoti ndamai vevana vangu handitaure. But ndimi mazvireiza mega hatisiri tataura. Ndimi mareiza kuti kune kingdom. And now the kingdom. Matisiya question make kumunhu wese. Matitaura zvinhu zviri bad pamusoro pamaererano venyu. Mirai hanzvadzi. Kana musingadi kutsiurwa then muri wrong. Mirai hanzvadzi. Mirai. Adona ndofunga network aiwo panofona futi kana asingadi kutsiurwa patori neproblem, because anotaura kuti auchachadi kuita zvakawanda but ataura kuti that voice belong to the kingdom. Now everybody will be anxious to hear which kingdom, what kingdom. Antimaona still anotaura bad because tichamubatadza matheories edu sevanhu venyama. Antimaona tichifamba nezvatinofamba nazvo still ndimai vevana vako vari kutaurira izvozvo, ndimai vevana vako vari kutaurira izvozvo. Saka it's all the same zvakafanana. Antimaona kwandiri zvinenge zvakafanana hazvo. Ndisiti network yake kana chii chiri kuitika handisi kuziva. Understand kuti akatendeuka, sekutaura kwake kuti akatendeuka. Andimaona akatendeuka zvechokwadi kune zvinhu zvacho zvaairarama, akabva zveshuwa kune zvinhu zvaairarama akabva. But inini fact yepoint yangu ndeyekuti vanhu ava vane vana tu vese. Anditi mune vana tu mese. Why kuenda pasocial media kuenda nofumura, because you might have not said the name straight away. Ndochokwadi haana kutaura kuti Bolt Carter, haana kutaura kuti Precious, ndochokwadi. But tichiziva kuti munhu akaunza uyu akufona. Hello? Ndinozama kubatsira hanzvadzi andika in a nice way. Anditi ndinoti mumbonditeererawo. Anditika hamuna kutaura zita raBolt Carter, hamuna kutaura zita raPrecious. Anditika but imimi toziva kuti mumaishenda pamuri ari mukadzi wenyu, tomuziva ari mukadzi wenyu. Ana padiaries makatomboya muri mukadzi nemurume. Handiti ndizvo.
ende tichiziva kuti munhu akatanga kuuya ndipodcast then imi mobva mataura kuti handidi kutaura zvakawanda voice riri kutaura iro nderekingdom handimaona mobva vati handichadi kutaura musiya zvakadaro. What do you think will come into our mind? Hamuna kutaura here zvakatoipa in an indirective way about mukadzi wenyu? No. Munoziva here kuti chii? Ndoziva kuti vanhu vane matorero avakuzviita. Munhu chaiye ndofa dai manzwa pandatanga kutaura kuti ashandiswa ataimirwa handiti hamuna kupanzwa. Dai makaona mukadzi aimhanya mumaplatform achitaura saPA wake handiti ndopaakazouya kwete kuti haana kunifonera akatondifonera tikataura ndikamuti handina kukutaura handina kukatira that video ndataura kungoti takasiyana ndakatoona iwewe wakazviposta kuti haasi baba vangu adla kama avarwari ende haasi murume wangu takaseparata. Ndofunga comment iyo akazoibvisa aona kuti paita macomments akawanda ari kutaura zvakawanda aibva aibvisa. Saka handisi rini ndakatanga kutaura nawo yeseparation ndo chinhu one chandakataura kana akapinda zita ravo bedzi. Saka ndati inini handikwanisi kunetsana navo kana kutaura zvakaipa pamusoro pake because munhu wandino whether iye achindoona ane matauro aita nezvese handipo pakutouya whether kutaura chinhu one kwete kuti handina kana kuti chi but munhu wandinotoziva kuti ndine vana naye ende pane life mangwana inodarika pamwe pasina vana but mangwana tichada kumhoresana. Ndikauya panapa ndikatanga kutaura bhedhi zvaatori handifunga kuti zvinoshanda. Hama dzake dzichava hama dzangu because ndine vana tichazoenda ikoko nekuda kwevana. Saka ndikauya panapa ndikatanga kufumura kuti akazondidai akandidai ndenge nditori benzi ende ndinotenda kuti ndenge network yake iri kuita ichitiza guys. Network yake is running away. Iri kuita ichibaleka network yake. Hello? Yeah, pangadzoka. Hello? Madzoka. Ndosaka ndati yes ndosaka ndati sisi ndichikuonai ndofunga munoziva pamakatonetsana napodcast ndini ndakatouya ndikati ndokumbira ruregerero kana muchiri kurememba mine mamwe madiaries. So ndinokumbira kubvunza what is your point? Point yenyaya muchiti edi yanga iri ndati ndoda kuclarifya kuti handina kunotaura zita rake saka hamuna henyu kutaura zita rake directly hanzvadzi but kana muchitsiurwa namwe vanobvumai hanzvadzi hamuna kutaura directly but you spoke indirectly hanzvadzi and everybody ndosaka taka munhu wese agona kutobata kuti you were talking about podcast. No munhu akabata izvozvo zvakafanira kuti baba vangu vakavan'anga inini ndikaenda makatira interview aigona kufuma mangwana achiita another video ari kumvura igototaura because ndakataura those spirits zvinokupa mari but mangwana zvinokutorera zvinokudestroy. Which spirits are just which spirits dzamuri kureva inini dzamaitaura dzinokupa mari dzokutorera dzemanjusu? Ndaitaura zvinhu zvemanjusu saka please tete ndofunga inini handitokwanisi kuramba ndichitaura zvezvamuri kufunga kuti ini handiteerere kana kuti chii handipo ndamai vevana vangu ende ndinomurespekta because of Junior naAngel. Send a request to podcast. Yes. Inini manjusu adona nditokake needs. I wanted to ask kuti kumanjusu manjusu ari kutaura pavakaenda kuNigeria vanga vachiita zvechechi vana vanga vachiita zvechechi pavakaenda kuNigeria saka manjusu anga kuNigeria vanga vaenda kunotora manjusu here votikata Eda votikata Eda tuone kana isinga Eda let me call you because toda kubvunza mubvunzo. Hi podcast na tapazwa ari kujamba kuti handina kutaura zita handina kutaura nezvako chichi hameno maikimi wataurwa saka handiti wazviona sometimes wanga uchingovhunduka kuti he chichii musani munhu uyu wanga uchingovhunduka
sisimeni nesingavunduke munhu anoziva munhu waagara naye. Yes. This person is a narcissist and is a manipulator. Ndakudza kuti pakadedzwa dare mukanzi mugare apa anogona kutokuchinjira nyaya mukatosara makusaidi kwake imini. All right. Why is he blaming my Kim in all this? My Kim ndishamwari yangu. Sisimeli pamba pedu panga pasasashike shamwari yangu. Panga pasasashike hama dzake kana kuti zangu. Mukundwa. A narcissist anokubvisira my friends, anokubvisira hama. If my family were to come here kana kuti family yake vaikudzai. Arikudza kuti mai vangu vanokuvenga. Hanzvadzi dzangu dzinokuvenga. Kuti usawirane navo. Tanga takutovaziva zvedu. Ogouya muningina wako handidi kumuona. Ninga handidi kumuona. All right. We know all those signs, signs narcissist and it narcissistic behavior like iye utafadza sekuti arakweni kwamuri kuita nezvabati buritsira proof. Mati buritsira proof yekuti atina hedu pokano naye kana kuti kudini. I just have a few questions myself. Someone auya akataurawo tingobvunza nditi. Your husband keeps talking about the kingdom and what kingdom is he talking about? Ndakutonzwisisa ndofunga ndatobvunza mucomment section panga achitaura because kavaifana kupa elaborate vonyatso explainer because vanhu vachasara chingoti bona vanga kutonyora ngapambira timere kuti murumo yani nyaya dzainadzo ndotoita manipulate narcissist izvozvo. Ndauda kutoziva kuti kingdom yari kutaura kuti voice ranga richitaura iro handikwanisa kupindurana naro ivoice randinoziva mukingdom. Which kingdom? Okay, all right. Let me rephrase my question. Different so we are women and we are standing with you. We are right behind you. At the same time, you want to understand and kushanda kwamneko kunokonza nevanhu isusu edu atine inazvo and but we want you to be honest with us and my sister. This is the guy that you were staying with. And uchigara ne this guy you alone wambotaura pangu pamusoro pakati ndakamba pane gore ndakaita mari. Ndikatenga mota dzakawanda ukatsanangura matekero akaita mota even murume wako uyu ex-husband yako he said kuti pane pakaita 9 motikari muyadi dzakapaka mumba pachibikwa mari anditi mabikira maita mari ayaya mashandira vanhu anditi pane here semurume nemukadzi even pamakasepa noti munogona kuti uita zvakaita noti zvangu but muri mubamwe chete ati pane here kwamakamboenda mukanobata something maybe zvokuti anozodai because mirandipedze Precious because honestly speaking andika inini hangu ndakazvimirira sameri kudai ndikada kunyatso kufunga all corners ndichita think out of the box andika kuti nditi murume uyu baba vevana vako handiti akuramba chingotsikira nyaya yekuti kingdom inini ndiri kukonfesa zvandairarama inini aikontrasveshuwa ndikutaura zvandairarama inini zvandakabuda mazviri ndatendeuka then ndosara kuti ndine question mark ipapo. Hanimona ndosaka nditomubvunza iwewo kuti hapana here pamwe pavakaenda nemurume maybe muchinosimbisa business renyu kana kunova zvinongoitwa izvo vanhu vakaona nemabhizinesi anongozviita kana kungoendawo kunoti muri kuzama kunoti muitewo mari somewhere else. Handina meri. The only gathering yandaienda nyika yandakaenda ndofunga ndabvokudza kuseri pai. The only gathering yandakaenda pakataurwa issue yemudzimu pandiri handitika ndokwatakaenda and my family was there. Ndinogadzirwa issue yemudzimu pandiri handiti handina kumwe kwandakamboenda navo tiri 2 tichizi tiri kunofambira zvakati kana tiri kunofambira zvakati handina. Pamakaenda kuNigeria imimi pamakaenda netse kuNigeria imimi handika your reason for you to see that prophet yanga iri because ndifunga ndaexplaina handikaenda kuNigeria ndaisanga kutomboita zvechivanhu ndoziziva kuti wangoita zvechechi ipapo but makaenda kuNigeria nditika mira nditaura zvakataurwa nemurume wako. Murume wako akataura nyaya yekuti pane shiripiti rakaitika ipapo remwana anonzi akazvarwa handiti 2 minutes kudii iye akazviona handika akabva takumisana newe kuti pano parikuitwa mashiripiti kupodcast kwaakataura izvozvo pano parikuitwa mashiripiti handisi kuona chokwadi pakurova fecha pano zvinhu zviri staged handika iwe uya pano ukazvitaura kuti akanesana futi maenda kuNigeria ikoko ane mumamood handimaona so I think akataura zviri kuitika pano pandisi kuwirirana nazvo handimaona so your intentions you going there
Makamaenda kunodini kungonoona profeti ava yakati mamaenda kunoita sei makatosangana mabasa anga aripo kureva kuti tina kutotafungwa zvedu zviri deep mira bochkat tina kutotafungwa zvedu zviri deep vose mabvumirana makataura umoku kuti takasangana nemabasa akawanda akabva kuZimbabwe zvichireva kuti mabasa anoenda they go there for something handiti it's either powers oro kunotsvaga mari oro whatever handika ini vanga vaenda kunoite Sisi Mary, we cannot say people go there for powers because hakuna kana power ratakambonopiwa kana chakauya chachinja patiri. Ndofunga kana paine vafundisi paplatform avanokudzai kana kuri kuti iwewe unoinspire na TB Joshua kana unoinspire na Magaya kana una any man of God anokuinspire anditika unotoenda kunoattenda maservice ake kune anonzi spiritual fathers kana tiri kusaidire kuchurch anditika unotora munhu kuti I want this person to be my spiritual father wotanga kutoenda kumaservice kwake asutoriwo munhu waMwari ndo maendera takaita pandakasangana navo inini vakatonditiwo ini ndokosviroti prophet Jeremiah vave spiritual father vangu ndekushaya kuti ndokuendawo sei anditika saka takatoenda kunoattenda a church conference not kuti takaenda kuti pane patikanovharirwa tiri tu naprofeti ivavo hatina kana patikambosangana navo one on one kudai tikagara pasi profeti vacho hatitomborina zvemiracle izvo handiti ndofunga mukaenda pamaplatform vavanga TB Joshua naprofeti Jeremiah vanhu vakawanda handitika panotobuditswa mamiracle anenge achitobuditswa achinzi mwana atozvarwa munhu apinda mulabor handitika zvekuti ifeki kana kuti chakati inini handina kumbozvitsvaga ine handambozvitarisa because ini ndakandaenda kuchechi. Right, Bolt Cutter, let me quote your words. Let me quote your words. Let me quote your words. Auntie, we are 100% with you, and I'm going to pass my comment to journalists straight based on violence, abuse, kuzoita kupanda manipulation kaitao and one kuti aita sokunge akabuda mumba because but we all know kuti akadzingwa zveshiwa ndo katra protection order. That one we are with you 100%. Haina kana two ways and tukutobira noenda tiskuranga. He was anga chikutomesa pine brains ako achitamba onewa chikutawo zvanoita chikuhurira chidini ukasvika pakuti enough is enough. But pane pasiri kunyatsojeka. I quote your words. Takatumirwa mari $2,000 kubva kuNigeria. Ikatumirwa kune umwe pastor ari Cape Town. This is all involving my pastors, right? Kuti tiende kuna pastor vawanga usati wamboona because pekutanga watiwo wakaenda kuchita kuna pastor TB Joshua. But let me say depend kana nditaura. Ukaenda kuna prophet vekufa Joshua ukatadza kuvaona because kune protocol yaitwa yanga usina kuita then ukati pana kuti ndingoenda mahara rega ndiende kwa prophet ava ndinoona ukabva waenda kwa prophet one time andika ndikekutanga ukati ukazoenda kechiti wanende murume wako vakakutumira maflight ticket mari inokwana $2,000 you are going there for the second time kune vanhu vanoenda ma5 times 6 times andika why were you so special kuti vakutumire 2,000 iwewe kuti huya kuno conference for that later? Let me answer. I was not so special because ndakutumidzirwa mari ndega. Remember ndofunga ndanarrata issue iyi ndikati patakaenda pekutanga vakati servants of God vese varipo I'm going to sponsor my airplane tickets enyu ekuti muite sei muuye kuno paconference ichaitwa maforeigners ese vauya kunoku I'm going to sponsor saka handisiri ndega ende service iyoyo ndainanga ndinori link nayo maitoona maservants of God from all other countries vachitotenda ndofunga mukachisa prophet Jeremiah vanotoita maservice vanoita vachipa vanhu maricha sei vachitotenda maflight tickets vakanga vatotengerwa saka I'm not the one kuti akanzi aitwa special ndinda kutumirwa maflight tickets no but it's a thing yakatotirwa kuma servants of God ese anditika saka ndakatozocommunicate kuti I'm coming with my husband I'm now married anditika takatotumirwa tiende sei tiende chese not kuti something special chakangonzi iwe ndiwachiri kutumira mari pachechi yese no because andina encounter yandakamboita one on one navo but vakangoti vanhu vese vauya kuchurch anditika musiya manyoresa mazita enyu vanhu vekuchurch office kuti munganowandirwa ndo vachacommunicata nemi then mozotumirwa maflight tickets. Okay, I quote zvawataura nditi tasvika kuNigeria murume wangu akatanga kuti ndiri kuona zvinhu zviri panapa zvisina kujeka handika on that one I give Dunamis his credit inini ndikutaura chokwadi ndakazvimirira I give credit pana Dunamis ipapo akaona
zvinhu zvanga zvisiri kuenderana semunhu panguva yakakamira pachokwadi mamuchakutya kudana napo mataura kuti mamuchakubva kudanana muchakubva kuchata makadana 2 months mamusati matombekana 7 months makudanana so munhu tokuti munhu anga akamira pachokwadi aona zvinhu zvisina kumira mushe abva akuudza kuti ndaona zvinhu zvisina kumira mushe pano pari kustagwa mamiracles pano pari kuitika zvinhu zviri fake andika zvobva zvasvika kuna prophet apa prophet calls you guys vobva vati kuti imimi kana baba inu musiri kuirana nezviri kuitwa pano rovai pasi musiye zvepano andika is the person that you are calling your spiritual father anditi iwewe izvinhu zvakadai zvichiitika anditika wakazvitora sei ende murume wako aive wrong here apa no he was not wrong ndifunga chero mukavabvunza ndakatovatauira ndikati muri kuona tisauya nemaflight tickets hatina dzimwe mari dzatinadzo handitika no matter taona zvataona but ngatingoshingirire chite sei date yeflight isvike tidzokere kupi tidzokere kumusha kana pange chatichadiscusana chatichataura tozotaura kaita sei tisisiri munyika medu tabuda munyika munomu handina kana pandakatombovashora kana pandakatombovabhlema handitika kuti maona kuti ndezvefeki vari kustaja mamiracles handitika because mazuva we were together handitika naisa ndatomboona kana any weakness pavari yekuti ndaigona kuvaoposa or anything panga pastorina but ndakatongovataura ndikati bhozi ndambotaura pai ndanareta paye ndikati bhozi vakatizodedza amwe maprofeti ekuzimbabwe tikatomboidhibheta nyaya yacho yese tiri pamwe chete handitika pamaprofeti atanga tinawo vedu isusu vekunyika vedu wani ndiye akatobuda akatonyoripota uku zvatanga tichitodiscasa tiri mupi tiri murumbi imwe chete kuti pana pavanostajdwa mamiracles handiti mukuona not kuti ndini ndakabuda but one of the prophets because iye anenge aine machitendero kwaitenda isu tazosara tiri tu ndikati handiti mukonga zvesitadedzwa handitika ngatisiyanei nenyaya idzi timire mameeting tiri papi tiri panapa tingogara tishingire flight ticket yedu ite sei isvike tidzokere kuzimbabwe okay alright tiri kunzwa zvaurikutsanangura ndiri kuda kuzvite clear kuvanhu handitika then let's go panyaya yebasa renyu ramaiita handiti maita basa renyu iwewe nemurume wako achizvimiririra from the word go Tafadzwa was not a prophet apo I stand my ground and I stand my word ndakazvimiririra. I'm not attacking you guys but I'm just saying the truth. Tafadzwa was never a prophet. Ndichiteerera interview yake nezuro Tafadzwa akati ini ndaide ndichingori munhu aive nechechi anga ari munhu aida zvechechi hake munhu anga angori nechechi achimira achita zvokuparidza muchechi achidini anga asiri prophet. Tafadzwa started chero pakauya chechi kwako anoti ndakangopinda muchechi ndikagara kumasure ndikakuona uchiparidza ndikatinakirwa neshoko rawaiparidza ndikatanga ndinzwa kusvika ndazodiniwo ndazonyenga bhedhi handiti all of a sudden ave newe you were the prophet and tichitanga futi pekutanga Precious, you were not a prophet. Me, my friend, you were a preacher. Wangandifundisa Precious, you were not a prophet. No. Eh. I was a prophetess. Okay, all right. No, Mira. Let me rephrase. Yes, sorry. You were a prophetess. Je ku Pentecostal. Sorry. You were a prophet. Je ku Pentecostal. Wanga usiri prophetess anobata hari achipfeka magemenzi red kana kuti white. Antika tikazongoona Tafadzwa makupfeka magemenzi white nehari makuprofita. Tafadzwa kwaone kuchi profita ichi. Akati wana upi? Tafadzwa akachiwana kupi? Because Tafadzwa is not a prophet. Tafadzwa is not a prophet. He was never a prophet. Yes. He was never a prophet. Yes. But ivo kutaura pavaita I remember pavakauya vaitori nevana ivavo vakanga vainavo ainzi Izi naTaku. I took them in my house vachitouya kuchechi kana pane vangatenge chechi navo vandoziva handitika saka ivo vaiti zvoni ndinoita prophets bakasanga ndamboprofita vanhu ndakamira muchechi but ndinoprofita munhu ndakaita sei ndakagara navo pasi zvokuti tichitaura 1 on 1 handiti ndikatovati kana muchiprofita munhu makagara pasi muchiita 1 on 1 saka sei musingakwanise kuprofita munhu mupi muchechi handitika ndikatovati zvoni mamwe maservhisi handitika chitomboprofitai muchechi muchitomira muchiprofita handiti because mukapiwa prophet mukaramba makanyarara hapana zvazvinoshanda saka kuti mugrowe spiritually you should have the confidence to prophesy people muchechi mune vamwe vanhu handiti ndokutanga kwavakaita ikoko. Right, saka how did you switch from
being a pastor, a prophetess, one Pentecostal, we know how the prophetess, them Pentecostal prophesies. Nechi prophet chokwenda kusangu kwa manga makuita. And who introduced you kwani? Who introduced you kuma games red ne white podcast? It makes sense. Azvinenge sense hacho because podcast ndakakutsvaga nezvako kudhaya. Wanga uri prophet wokuPentecostal iwe. Chichapo yes. Who introduced me kuhari? I cannot say it was introduced to me because in degree, the bachelor's of theology. Zvehari zvitori mu Bible anditiga. Ndofunga I would quote my verses nditaura zvehari. Jeremiah chapter 19 verse 10 zvehari zvitori mu Bible. Anditiga ndisakutambosvika kuti vanhu even zvemvura zvekutoenda kumvura zvitorimo mubhaibheri tichakumamira kuti Kristu kwacho anditiga zvitorimo futi mubhaibheri because Namani panotorwara nemaperembudzi akaenda kune munhu waMwari iye aitarisira kunoturikwa ruoko but asvika kune munhu waMwari anomutaura kuti maperembudzi ari pauri kuti apere enda unozvinyika mukati memvura anditiga saka even zvetsvimbo zvatinobata izvi anditika tisingamirire basically tiri kusaiti rechivanhu kwandamira ndavi mubhaibheri macho zvetsvimbo zvitorimo zvakare ndofunga Moses aitofamba netsvimbo ende tsvimbo yake itsvimbo yekuti aitopirwa ma-instructions naMwari kunzi tsvimbo yako iyi kana uchinge wasvika pakati rova gungwa gumbo rivhurike rova pakati mvura ibude anditika tsvimbo yako iyi iise pasi ichinje kuita nyoka anditika saka tikada kubata even both kuchivamwe nekuchiKristu zvese zvinopinda zvese zvinotokwana ikoko kana muda mavhesi ehari ndichakunyorerai kuWhatsApp kwenyu ndokuratidzai mavhesi ehari mavhesi etsvimbo zvese ndinotoita sei ndokuratidzai hatizvirambi hatisi kuti aiwa zvetsvimbo kuti nehari Bible zvirimo here aiwa hatizvirambi because chero vana Abraham aitofamba kabata tsvimbo dzese but I'm just unozati ndikuda kuzama kuclear kuti apa ndikuda kuzama kuti tisvike panyaya iri kubuda nyaya iri kunetsa pandeku mira ndikutsvaka kucomment section nyaya iri kunetsa pandekuromba handi muri kuona iyi yese she's clear yekuti murume uyu akada kumanipulate kuti uyu akahurigwa zvokuti akatoshinga kusvika pakasvika but nyaya iri kutendera iri kunyanya kunetsa ndekuromba handiti saka as the host ndakubvunzawo kuti alright hari pawanga uri kuchechi why didn't you use hari uri kuchechi kwanga ushandira mubhaibheri muchiita building why didn't you use hari nguva iyoyo nemagarments nemasvimbo mukabvunza vanhu vekuchechi vanotokuudzai tine maservice atoitoita maaltar mukaenda kuwalkwangu kanzi pressure zvakama mukanotera kubva kumashure ndine maservice ataitoita maaltar breaking service ataitoshandisa hari pataitoita maaltar breaking taitoshandisa hari even kutobva kuchechi handina kushandisa hari ndakuchivanhu hari yakatotanga kushanda ende mukatonotarisa iyayo kana paine vanhu vekuchechi vanondipupurira maaltar breaking service taitopfeka magemens ewhite ndora ndaitoshandisa maaltar breaking service ndotoshandisa hari iyoyo saka hari haina kuzotanga kushanda nekuti ndabva kuchechi yakatanga ende mukatarisa even mapasta mazhinji vanotoshandisa hari for deliverance service kana vachiita maaltar breaking service okay aiwa tiri kunzwisisa we want to understand as much as ndichiunderstandawo vanhu vanenge vachidiwo vachiunderstandawo handiti ndizvo vanenge vachiunderstandawo saka now the biggest question the main question I think everyone akamirira ndeyekuti makangoswitcha from kuchiprofita maagogo maambuya makun'anga sisimeli inini handingati ndakaswitcha anditika inini nditori munhu ane chivanhu asi ndakanga ndisingazive kuti ndine chivanhu ndofunga kukura kwangu ndakakura mukabvunza namama wangu anokudzai ndakakura ndiri munhu wekuti ndaitorota hope baba vangu vaitondipa maswitsi handitika vachiti usazokanganwe nhamba dzaunenge warota ndaipa baba vangu nhamba dzemabhiza vachinotamba mabhiza vachive vakatenga nyama mumba I grew up like that but ndisingazive kuti ndine chivanhu saka ndakangofunga kuti ingori gift iri pandiri
handitika ndaita gift iri pandiri inini chandakazoita ndakangononanga kuchechi because ndichingoti ndine calling iri pandiri but ndisingazive kuti ndine chivanhu chiri papi chiri pandiri saka mukuzofamba hongu ndakanotanga ndakamira kusaidi rechechi handitika ndatanga ndiri kusaidi rechechi pane zvinhu zvakazoitika mukati meupenyu muri kunzwa ndakatanga kuchirota hope because pandiri pana sekuru namuchembere muri kunzwa ndatanga kurota hope ndakatanga kurota hope ndichiratidzwa madzisekuru vangu nanhasi mukandibvunza mazita nasekuru vangu kusvika kusekuru vechi5 vanobuda pandiri ndinokutsanangurirai muri kunzwa ndatanga kurota hope ndakangoti ihope handiti then hanzvadzi yangu inini hanzvadzi yangu anonditedzera akapa mumwe munhu lift mumota apa munhu lift mumota zvikanzi ndikona mine akatonzi kana achitobvuma hanzvadzi akandikona kutoya palive achitokuudzai why I translated kubva kuprophetess kunga kuti vanhu zvikanzi munobvuma kuti nditaurewo nemi here pane zvandaoneswa but ndazviona pahanzvadzi yenyu ndarakidzwa mine hanzvadzi anoita zveufundisi but hanzvadzi yenyu zvinhu zvake zvakamuomera anofanira kugamuchira chivanhu chiri paari nekuti hakuna munhu anoita mufundisi asina chivanhu chekudzinza rake zvino munhu anozokumbirirwa kuti amire ari kusaidhi rekuchechi asi patori nechivanhu chinenge chitoripo hanzvadzi yangu it took him 1 month kuti andinyengerere achingonditi hanzvadzi chimbogadzira zvinhu zviri kutaurwa izvi ndikatombomurambira because inini ndani ataka zvemudzimu sisimeli ndanga ndisingade kuzvinzwa ndaitorwa madeclaration in the mighty name of Jesus zvemudzimu handitodi kuzvinzwa ndichiataka hanzvadzi yangu andinyengera ndipanyazoti ngauye munhu yeye ndimuone muri kunzwa ngauye munhu yeye ndite sei ndimuone zveshuwa munhu yeye akauya akatouya kumba abva ngowaridza ende mukadzi abva towaridza jira pasi abva achigarai apa zvikanzi handina chimwe chandiri kuda ndipewo mvura ipachekumba menyu mvura yabva yatora ndipewo raisi remumba menyu abva atotora abva andimwaya zvikanzi sori zvenyu muchazorakidzwa rekodi vati vanhu vazokurekodhai zvinenge zvichiitika kuti mutende zviri papi zviri pandiri zveshuwa vakandirekodha mudzimu ukabuda ukataura muri kunzwa mudzimu wabuda ukataura paye zvikanzi munofanira kuti muite sei mucharota hope vari pamuri vachakurotesai machira munofanira kutenga because hamutengeswe machira nasahwira kana vachinge vakurotesai handitika veki ndochizokubatsirai kuti chizadzikisa dare ramunenge maita sei ramunenge marota mega because mudzimu haufaniri kuita wekuudzirwa kana kuti wekuudzwa nzitenga jira rakati handiti muri kuona manje ende hanzvadzi yangu mwana wamai vangu nevana vamai vangu vanondipupurira namai vangu nababa vangu vanondipupurira nyaya ndiri kutaura panapa no hatisi kuzviramba but ini ndichikubvunza ndinechibvunzira necomment section and we are trying to clear everything in the end kuti uite clear yes so ndinokona kutobvunza zvandoziya handiwana ndinokona kutobvunza zvandoziya but ndinotobvunzira futi comment section inenge nechi madoubt kuti iwe utsanangure wega handisi wazviona saka ndichibvunza kudai soko saka in other words you are actually saying zviprofita zvinofambidzana mweya wacho kazhinji unofambidzana kuti ngangane kuprofita dzokorodza ipapo chivanhu chinofambidzana nechiprofita hakuna munhu anoita zvechiprofita asina dzimu rekumusha kwake thank you dani muchine mubvunzo here ndogara ndichikuudzai handiti kuti mweya iyi mweya wani inofambidzana mapinduko atika ndaita kubvunza mubvunzo kuti akupinda ine ichoziya maanza zvinoita navafundisi manje zvinoita navafundisi vanenge vada vari kumachechi inini kana ndiri profetesi ndiri kucheka ndikuudze nyaya yemudzimu kunzwa ucharamba kuti mouya kucheka uchingochema kuti problem yangu pachifanira kuenda kuchivanhu muri kunzwa ndosaka maiona even mubhaibheri mamwe matambudziko aiti akaitika pasi pese pairohwa prayer zvimwe zvaitonzi munhu ngaaende kumvura apa munhu ngaitoitika chakati handiti muri kunzwa but kana takamira semaprofeti tiri kucheki hatimbofe takakuudzai but secret inoitwa nevafundisi vazhinji vanonogadzirisa chivanhu chavo behind the scenes vagadzira chivanhu chavo vobva vakumbirwa kuti takumira tiri kupi tiri kuchechi but behind the scenes vachitonopembedza navasekuru vavo vachitobika doro secretly vakuita zvavanenge vachitoita secretly ikoko vouya muchechi wokuti mudzimu wakaita sei
wakaipa. Hakuna munhu kana prophet, this I'm ready to challenge anyone. Hakuna prophet anoita zvechiprofeti asina chivanhu chekumusha kwake. Mukazonotresa munhu ari kuita zvoprofeti kana basa raari kuita, mukaenda background yemumusha make manga mina sekuru vairapa, manga mina ambuya muchemberi vaita sei vairapa. Saka ndokwa zvinobva ikoko. But munhu anozokumbirirwa kuti ini ndakumira ndiri kusaidhi rechinamato asi achienda behind asinopembedza chivanhu chake. Saka King tafadzwa paanotaura zvekingdom anotaura kingdom yechivanhu. Asi indogona kufunga kuti tafadzwa nezuro painterview akati kubva patakabva kuNigeria vanhu vakatanga kuita maaccidents. Ndozvaakataura. Vanhu vekupi? Ameno kwaitika maaccidents kuti family yekwakwenyu here kana kuti kwake ameno kwakatanga kufa vanhu kuita maaccidents vanhu. Iyoyo ishanda kuinzwa. Maaccidents isu zvakatoitika kwedu. Iko kwenyu. Ana kutanga nhasi because ana vamini vangu inini tichitoriva kuprimary kumusha kwedu kwakaita problem yemaaccident, vanhu vaifa nemaaccident kutobva tichiri kuprimary inini ndisati ndatombokura. I remember vamini edmo vaitambira Dynamos under 17 aya Dynamos anditi vakadhumwa nemurungu wepa Lobos mazuva idzo paidedzerwa zviziviso paRadio Zimbabwe anditi vakaita 1 week vari kumochari paHarare Hospital chisingatombozive kuti vari kupi. Tikatozonzwa paRadio kuti pane mwana akapfeka uniform yebhora yekuDynamos anditi adhumwa nemota, hama dzake ndokuzozikana kwavakaenda. Mufamily medu maitoita maaccident before kubva ndichitori kuprimary inini. Munina wangu inini the fourth born in mukati meupenyu hwedu ndisati ndatombotanga zvechechi akatoita accident in New Life Ministries, akatoita accident vachibva kwaMutemwa nekuchechi. Tuda Bismarck akatoflya kuya parufu because anga ari president wemayouth ainzi Linet munina wangu anditi. Saka maaccident akaita vanhu vakawanda anditi chakazoita kuti zvinzi mudzimu utambirwe mukati memusha. Hanzvadzi yangu anonditeera inini, my blood brother, akazoita accident nzamboenda kwesoko aita accident, mota iyoyo mukaiona it's beyond repair. Vanhu pavakatanga kufamba mukati memusha anditika vakaudzwa kunzi mudzimu mumusha wakafuratira unofanira kudzoka mukati memusha. Pane mwana musikana anoita zvechifundisi, gamuchirai mudzimu uri paari kuti ukwanise kuprotecta vanhu mukati memusha. Ana mama vakambotaisu tiri vanhu vechechi manje kubika doro sisimeli doro rakabikwa panotoni kumba kwedu muri kunzwa ngoma dzikarira hosho dzikarira zveuprofetesi ndikatsveta pasaidhi vatoudzwa kunzi gamuchirai mudzimu uri papi uri pamwana wenyu kuti maaccident aite sei apere. Saka magamuchira mudzimu uyu iwe semunhu aishandisa hari dzake uchishandisa mvura dzako nemaoiri ako, mishonga yacho wakazotanga kutariswa mushonga. Ndakatanga kuroteswa inini hakuna dare randinobatsira munhu randisingarote. Kana ndikanzi ndibatsire mudare rekusango ndinotorota ndotoriitiswa inini kuhope ikoko, ndotomuka ndichitoziva ndichitonyora pasi kuti ndaudzwa kunzi mushonga wakati. Handina kuita matare ekunotsvaga kuvanhu, handina kuita matare ekuendera kumbari kuti ndikuenda kuna nhindi kunobvunza kuti akati zvese zvandinoshandisa ndinotoudzwa kunzi season inei kuri kuya vanhu vakavharwa mari, tsvaga mushonga wakati wauchione pamunhu iyeye unofungaidza achitaura ishu yemari yake. Kuri kuya season inei kuri kuya vanhu vane matambudziko emudzimba, tsvaga chakati chaunomupa. Saka inini ndiri munhu anotorota kugara nekugara ende izvezvi zvacho wese nekuti ndakatogamuchira chivanhu chacho. Okay, saka tafadzwa papazuva apfuura painzi tafadzwa akupenga, akapenga here svishu? Simeli tafadzwa nakupenga. Tafadzwa munhu angasina platform handiti kana ndakungotaura zvangu izvi zvizvo ndisingafani kutaura kuti ndakangonzwa nevamwe vanhu vakaita sei vakandiudza. Tafadzwa munhu angasina platform. Pamwe akangoona kuti kwakanyarara inini handisi kuitawo noise ndikuita sei. Munhu aida platform, he went and paid kuti aisirwe post yekunge akupenga kuti post ichange yaseculator handiti post yaseculator kuitira numbers ozoita kunge adedzwa kulive kuti asitenga kuti yanga iri publicity stunt. Alright, yanga iri publicity stunt. Alright, because I wanted to understand kuti kana achipenga saka akapengeswa nei. Aiwa akapenga. Asi pamakadzoka imimi kuNigeria uko, are you sure kuti nokuti zvinoitika munogona kuinitiate musingazivi? Ava nokuNigeria havana kumira musha kuti hamuna zvamakaitwa vanhu ava nanekwa kupai 2000 tukwire muya. Sisimeli vanhu vekuNigeria they are givers naturally.
kuti kana usina kana mari yeoffering pasaidi mwari pasaidi anokupa mari yeoffering kana pamwe vakainisitwa ivo handizive but inini personally ini ndiri munhu wemwe yasismeli hakuna chinoitika kwandiri chachisingaratidzwe handitika hakuna life yese yandinorarama ndinotozviona nezvichauya nezvine zvichiitika. Inini personally I was not initiated and tichitobva ikoko takabva tachongoti since murume ari kuti ndekwefeki rega titongosiyana nako hatina kana communication yatikazoita or anything chatikatakura chatikabva nako ikoko hapana. Saka iri nyaya yeinitiation ndofunga vanotokudzai kuti inini mukabvunza vanhu vekugweru ndina prophetess vari mujeri vamwe vakasungwa vari mujeri nenyaya dzechungochani takadedzwa kuservice kwavo kugweru ndine mwe post ndakabvita but patone time tichangobva kuroorana inenge kuma 2019 uko vakandidedza kuchechi kwavo kugweru handitika vandidedza kuchechi kwavo takanobhuka guest house iri pararound about 10 of the green so apo pane lodge iri papo ndakatona dunamis toiziva yesaizi asiri zichikopa exactly takarara kulodge kwekuya mukavabvunza vanokuudzai kana vanhu vaipinda kuchechiko kwanondipupurira takarara kulodge ndakamuka usiku ndikati ndarota prophetess vachiita zveungochani but vaine vanhu ndaitoratidzwa kuti kuchechi kwavo kuri kuzara vanhu vechikadzi because vanhu vechikadzi ava vari kuvashandisa vachirara navo kuti vaone mapowers. Ndikamuka ndikavaudza ndikati ndarota ende ndaratidzwa vanhu vavari kurara navo muchechi vakatonditi iwewe hope dzako hadzitenderere hope dzako ndedzechokwadi handiti kwanga kutori neservice manheru sismeli handina kuenda kuservice iyoyo uri kunzwa vakandifonera ndikati ndarwara ndikada kuti hope dzodzoke dzikadzoka futi kechi 2 muri kunzwa dzadzoka kechi 2 ndikabva ndadedza vanhu vaive vandanga ndarota vemuchechi muri kunzwa vachiitwa ungochani waivaziva ndakavaona paservice takatanga kufirst service yesati ndokwandakavaona saka vangatoratidzwa zvese zvemuchechi imomo ndaratidzwa zvaprophetess ivavo handiti ndatoratidzwa paipaya vandaudza baba angel handiti ndaraudza baba angel vandadedza hosting team yaprophetess ndikati ndiri kukumbira kukuonai handiti ka tavangofunga kuti vamene zvavari kuda vamene zvandiri kuda vakauya varume nevakadzi vemuchechi vangati ndinokumbirawo mundiregerewo zvinhu zvandichatsaura panapa ndinoziva kuti ndakainzvaitwa kuchechi kwenyu naprophetess venyu handitika but ndati ndidedze vanhu vandadedza pano because ndine nyaya dzangaita sei dzandaratidzwa ende hazvina kundiitira zvakanaka and I think it won't be free to my spirit kundidzoke ndichiramba ndichimira mukati mechechi menyu kati ndarota hope ndichiratidzwa prophetess venyu vachirara nevakadzi vemuchechi vanenge vauya muchechi ende vazotanga kutonge vari kuchengera vakadzi vavo kuti vasaroorwe varambe vari masingle handitika one other lady she bested akatanga kuchema akataura zvese vanga varipo baba injo vanozviziva akatanga kuchema zvikanzi do you know kuti prophetess ari kugara mumba mangu vanotondidya kuzasi uku vanotondiita mukadzi vanhu came out vangangoti it's okay vangatooneka ikoko ndikati handichaite sei handisadzokere zvamuchasara muchiita ndakatozoudzwa dzanye yandabva ikoko musikana yavo yakatozogabha courage abva atozoenda kumapurisa kugweru police abva anoripota nyaya iyoyo prophetess ive vakatosungwa vakatongerwa 7 years by then vakatongerwa 7 years ndifunga pamwe zotokwana this year vakabva vatonovharirwa kana paine vanhu vekugweru vari kuona this video vanogona kutondipupurira but zviri zvinhu zvandanga ndakaita sei ndatorota saka hakuna chinhu chandinganzi inini ndakainitiatwa ndigotadza kuchiziva izvozvo ndinoramba hakuna hazviiti kuda kuti hakuna mapauzi amanenge ari mahombe kuda kenyu kana ariko handisati ndaona sisimeri ndine vamwe vanhu vanotouya mudare mangu vanotobuditsa ndine maincident ekuti kune vamwe baba vakatombouya vaine mubobobo vachisvika vachida kugara ndakatora tsvimbo yangu abva ndairi kurovera pasi ndairovera pasi vakanditi kwakabva kwamurehwa ndichirovera tsvimbo yangu pasi ndikati simukai mubude mudare mangu zvikanzi kochinda kupinda mudare ndikati no hamuna kuya mudare mune zviri pamuri but muchibva pano within 5 minutes musatumirenyu mavoice note muchitaura zvamunhu zvamanga mavinga vakafunga kuti ndiri kujoka ndikatodedza musikana wandishangana nechitaura wadza uyauya ndikati vavhurire gedzi vabude vaende vakada kuita nharo vavhurire imbwa
vakabuda vakaenda baba ivavo vachibuda vachienda vakasenda mavoice note vachitanga kutaura zvikanzi uri bolt kacha zveshuwa ndikati chii kati chitaura ika zvamanga mavinga ndakudzai zvikanzi vatanga kutaura pane vanhu vanga vatondituma kuzodai apa nditori nemubobobo chakati but ndatadza notombogara kana karukukwe rwangu akatobuda mudare mangu akatoenda saka handifunge kuti ndingasvike pastage yekuinitiate kwasisimeli ndigotadza kuziva pamwe zvichazoitikawo zvazvo but for now hazvisati zvaitika. aiwa ndizvo zvinotendwa varipo ramwana nomubvunza apa guys ndofunga nyaya mayatsoinzwa achidedemura achitaura musikana zvezvakaitika kubva kumasure ende tafadzwa maitiro ako wakaita ungada kuzvijustify ungada kudii but you went and threw Bolt Carter under the bus indirectly ukaenda kupodcast uzoti boys dzinotokusona uchapedzera pakutaura zvisirizvo hauna kufunga wakuzongoti ako zvemafriends zvemachini but honestly speaking kana waienda kupodcast vapangotanga wafunga kuti paunonotaugwa zita rako uchinzi Dunamisi panotaugwa Dunamisi plus Bolt Carter handiona plus hanzvadzi muri munhu henyu ane narcissistic behavior maproof tamaona emacourt order wati nemachii nevasikana vese manamba ose ndinawo ose ndapiwa ameno kungoti izvo zvamakabvuma hatenyi kubata noti papodcast yacho makabvuma mega kuti maihura zvokutodaro asi maihuriswa nemanjusu amakanga maenda kunotora kupi iko kunigeria uko anti mazvona so hatenyi kukutsikirira henyu but musazoita sokuti uyu mukadzi uyu ndiye akakuendisai maive munhurume maikwanisa ngoramba kana maikanga maenda kunoinishita panguva iyoyo maikwanisa ngotaura kuti handini ini you will stand your ground ndinamata mwari penya ndorarama izvi kwawo kunoendesa kuti this is not me maikwanisa kungoramba handimaona hamuzomiriri kana maramba nako pamaigara mese muchidhiraivha motikari idzi malexus aine chii makadi kuchitaura panguva iyoyo wai kuzobuda makuchitaura nhasi nokuti masiyana tinenge takuti beta x tinenge tatoti beta x pakadaro because pamakanga makagara mese almost 6 years never a day ramakabuda muchichitaura nhasi nokuti masiyana makuenda kupodcast kunochitaura saka ipapo tiita kuti beta x ndo chokwadi chacho chekwamwari antika chokwadi chaiko chaiko right pane umwe here ane mubvunzo guys pane umwe here ane mubvunzo anda kubvunza how are you feeling now Bolt Carter after wadurura wataura vanhu everything is now open in the air how are you feeling? I feel relieved. Are you sure? Yeah, even pauya baba angel vachitaura kuti handidi kutaura vachiita kunge vari kuzvijustifya inini handimbodi kuisa mai mwana wangu pasi papers you thought achauya achitaura zvinhu zvakasiyana siyana how are you feeling now? I feel relieved. Thank you. So kune vanga vachiti waona pana chikuti fesana naye wazviona fesana naye because and I don't think kuti anga achauya akataura anything. I don't think kuti anga achakataura anything because wangaona maproof each and everything ndanichitaridza pangochitaura iwe ndanichitaridza vanhu palive. So I knew and I was very much willing to control it. So I understand kuti ndasicharara zvakanaka. Hakuchina piritsiriya rekiri and everything wauya wataura everything is out there in the open hapasisina zverunyino pakana kuti kudini kana kuchadzokera papodcast this time I don't think you will go back never hatadzokeri papodcast so you have cleared yourself to the vana veZimbabwe vazvinzwirawo obvious haungazodzi vanhu zvokutaura kana zvokufunga nditi uchasangana nemanegative comments ugosanganawo nemapositive comments ugosangana nemanegative comments iyo ino social media unongoiziva asi zvenyuwani but your side is out there and we now know kuti kusiyana kwenyu kwamakaita makasiyana nenyaya dzechihure ndonyaya dzamakasiyana nenyaya dzeabuse kwete dzimwe kana dziripo dzimwe dzinoitwa nevarume nemukadzi mubaya yanga iri secret yenyama yangoitawo semurume nemukadzi but chokwadi chiripo makasiyirana nyaya dzechihure. So yes, so vaya vanga vachiti depression, mental health akatoripo. Are you affected in any way? I think I'm okay now. Right, thank you. So thank you very much Bolt Carter. Tinotenda mainini kana pazongoitawo zvimwe zvatanga munongonditipawo tione kuti zvatangira papi but I think you've cleared yourself. I think handitarisire kuti pane chimwe chingatozoda kuuya kana kuti ndine zvimwe zvandichada kutsanangura zvinodarika izvi. I think ndakungonamata kuti vabvume kusevhwa mapapers tingodembura muchate mumwe nemunhu ongoenda their separate ways and I just want to take this opportunity Sisimeli kuti despite whatever happened in the past you became like a sister to me
handitika you became like a sister. Ndifunga ndatoya kwamuri ndikati sisimeli makangoposta koma andotanga manzwawo side rangu handitika and you were very welcoming handitika mukandipawo platform yenyu matosiya kubikira murume wenyu matosiya vana venyu matosiya zvamanga zvida kuti muite handitika tinongoti Mwari ngavangokukomborerai nezvamandiitira mukati mezuva ranhasi. I was able to vent out and face my abuser. At least now ndakutofilawo zviri nani ndokwanisa kuti ndinoita sei ndinorara nometa vanhu vakazondijaja kana vakataura zvakawanda, but ndinongotaura kuti the greatest are also human. We are not immune to problems, and azvireve kuti kana ndasangana nedambudziko handikwanisi kukubatsira dambudziko rako kuti ripere. Kune vamwe vanhu vandakatobatsirawo vanotofara neni. Panoenda kunobatsirwa vanhu, mumwe doctor anogona kuita operation pamunhu sisimeri yoita successful, the same doctor oita operation pane mumwe munhu yoita unsuccessful. Zvinotoitika even mukubatsira vanhu. Mumwe munhu anenge asingatogoni ngekuti bhotya takanditira zvakati, asi mumwe munhu anenge achitonyumuta kuti ndakaenda nesame dambudziko harina kundiitira. Saka zvinhu zvinosanganikwa nazvo. Kana paine anofila kuti akaofendwa neni kana kuti aofendwa neni in any way, ndoda kungoti chingondiregerera iwo. Sisimeli, thank you so much. Izve zvitoro ndikapinda mumastreets handisisina any problem nemi yekuti ndichati kuti sisimeli vanozondituka zvakati kuti vachapiwa information nerweseri. Ndofunga nyaya dzangu ndangodzitaurira ndega. Kana panga achazoda kudzishandisa against me, kana panga achazoda kuya paplatform akiti chakati bot kati akabuda merge chakati, ndofunga it's now in the open. The whole world know now kuti I'm now a single mother of 4. Saka thank you so much. No, thank you very much, Gogo. Muve neusiku wakanaka. Alright. Basa again norara. Alright, sharp. Right guys, kune vari kubvunza kuti kwai kugamuchirwa kumati kudii kwai kuoneswa imari munoenda kupeji kwavo. Ndokwamunoenda kupeji kwavo, ndokwamunoenda munobvunza kuti imari ikoko isatizizve kuti whatever munoenda kumapeji koko munobvunza ndika but rangorasagwa ne13%. I'm going to take 3 people vanoda kungotaura zvadataura fonai nekukurumidza but isati rapera. Fonai nekukurumidza but isati rapera. 3 people vanoda kufona fonai nekukurumidza but isati rapera guys. Tibai matofona fast nekukurumidza. Tifonai fast. Tifonai fast. Toda kutaura something andika. Hello dear. Hello, Sister. Mushe kanjani? Right. Yeah, this is heartbreaking to listen to such kind of abuse. And it's unfortunate that, now with social media, zvinobva zvatongobuda pasocial media pachikerere, kudhara vanhu vaingoseparata zvichipera zvakadaro. Zvinongorwadza kuti women have to come out now and justify zvinhu zvinenge zvataurwa nevarume. Why did he first go to social media? Ndinoona kuti munhu anenge achida kunonyadzisa because iye asiyiwa, because we all know no man wants to be left. Saka anenge achida kunorwadzisa mumwe munhu amunzwise pain iye. And as a woman sometimes unenge wakabata zvinhu zvakawanda uchichengeta inside usingadi kutaura, wozotauriswa nemacircumstance. Yes, people can judge and say zvazvodai. But kutaura chokwadi, from listening from the beginning, this is painful. Kuti munhu you enjoy such pain, even if kunzi she's older, chero kunzi zvaita sei. Why akuzobudisa zvinhu nhasi zvenge zvakanaka vachifara zvazviri right. Vanga achimutorera mari achitengesa mota achimubatsira achimira naye zvazviri right. Pazosvika nhasi akubudisa zvinhu zvamunenge muchiita as husband and wife muchidanana, zviri wrong izvozvo. Anyway, tinotenda nepodcast kuti tinoteerera tichidzidza zvinhu zvakadai zvinongorwadzawo kuti vanhu tinosiyafanana pansi because of circumstances that are not even necessary. Kana tiri mududo ngatidanane, kana zviperi zvakanaka, not this. Zvinongorwadza because yes, there's children. I know sometimes it's not necessary kuti tigarire vana. Let's start from there, or to forgive infidelity, because this is what happens. You get abused because somebody thinks you are weak. Because even the way you would answer the wife, that is wrong if you are married. You choose to be married to one person. But because I see this woman on social media, and whatever she does, that's her business, that's her powers. Thank you very much, caller. Yes, thank you very much, Maita Basa. Thank you very much, caller. Thank you. 1 minute, guys. 1 minute, guys. 1 minute, guys. Hello, caller.
Hi. Oh, sorry. Am I not on live? You're on live. All right. Okay. I will wait for my turn. It's your turn. You can talk. That's why you are in now. Oh, hi, Siswele. Thank you so much for being there. I just want to say just one thing. Tafazwa, go to work, okay? And I want to shada sezvinoita vana vevamwe. Hakuna kushandisa mwana wemumwe munhu. Uchiti wewe ndiri mudiki 38 years wakura stereki. Nevana 4+ vamwe hobo vakangozadza mastreets. Go to work. Stop copying. Munhu wese wasangana naye. Botkata ukamona ari prophetess ukasitoo prophet. Wakaona iwewe pachatiswa hari wangokushandisa hari. Sema video yako kumvuroko. Okay, you can't do that. Stop abusing people. Go to work. And that backs up face one. What is it? Those are true Gotaura Chitesu Women's Conference. Thank you very much. Good night. All right, thank you very much. Right. Okay, let me call back. Ashamba for now. Hello. Yes. Could you say? He's an adult. If he had something to say, kananga singatenga daya karamba, whether zvakaitika kana kuti hazvina kuitika. And hugs to both. We as women tonight. Amen. Thank you very much. All I want to say. Thank you very much. Right, guys. But I'm going to kupera. Ini na ndoda kungotaura nyaya, ndoda kungotaura in closing, ndoda kungotaura kuti vedwe chagai mwara chawanikwa. Ndoda kungotaura mashoko kungoti bolt cutter anzani tafadzwa live your life and siyana neku abuse munhu nevana vako kana usingakwanisi you went to church chimira kuite zvechurch chega kuchechi kunodzidziswa rudo kunotaurwa nyaya yekuregerera chirega kuramba chiteki namai vevana vako handiti because mune vana handitika mune vana chiita zvawakatendeuka. That is good. I even credit ndakupa. I gave you credit on that kuti wakaita zvakanaka. You saw zvinhu zvamwe iwaita zvemuchechi yamo chaimo. You saw zvinhu zvakanga sikapa kuitika ukazvitaura ukadecide that I want to go back pana Mwari ukaenda kunomira pana Mwari. Mwari wakuitire zvakanaka kuhanzvadzi handidenda ndirini iwewe just for the sake of peace handika kuti unamate zvakanaka ndaitsvaga kana kuhama chako kwete kuti muudzokedzane ugadzise paite runyararo pakati pako neex-wife kuti unamate zvakanaka nokuti kana uchinamata chete as long as paine animosity iripo haumbonamati zvakanaka handiona. 2 ndobva ndachizongotaura kuti anyway ngatichagei Mwari tinamate Mwari chaiyi handika tati ngatichagei tinamate Mwari. Mwari hatambiwi naye. Ngatige kuti ausanganisa Mwari nezvimwe zvinhu zvisina nebasa risasikana because zvinodzoka it will backfire. Shamu yacho kana youya hamuikwanisi ende kana munototaura kuti makaroiwa mukanotsvaga zvinhu zvisipo kana mati takuita ngatimirei panzvimbo toita hedu zvatinenge tichita takamira panzvimbo zvaMwari. Zvinhu izvi tu izvi handifungi kuti tinoda kunodaidzwa Mwari chaiko handifungi kuti tinosanganisa. I don't know maybe ndakato anzi zvamataita ndorudo. Oh, thank you Ajat. I don't know kuti kuti ndikukanganisa here kana kuti I don't know kuti ndakasara here. I don't know. But kana tati takutsvaga Mwari ngatitsvagei Mwari muende muzvokwadi tinyatsokumira panzvimbo chaipo titi Mwari here we are. Handika Mwari vatichengete, Mwari vativhise, tiri vatanzi tese. Mwari vabvise zvakaipa mukati moupenyu hwedu. Mwari vabvise zvipo zvatinobata mukati moupenyu hwedu kana zvatakabata in secret zvatisingadi kuti vanhu vazive. Mwari dei vatisunungura deliverance chaiyo. Mwari vatisunungura tifambe munzira yavo. The riches they come and go. I think the word of God will always be there nekusingaperi. Andimona zvinhu zvenyika zvinouya zvinobatika zvinouya zvichidarika asi soko raMwari rinogara nekusingaperi. Ngatimirei panzvimbo. Mwari havasanganiswi nezvimwe zvinhu zvisina nebasa guys. Hatitambira Mwari tichisvika ipapo. Handimona. So newawa ndinongoti newawa ndinongoti hangu ndasvika pakuguma kweshow ndakuda kuti ndidini baba vadoramba kubika zvachose zvakaoma guys. Manje ndasvatana nenzara handibiki. Handimona. Saka ndapinda unodi kuti ndichingodai ndide kunovata pakada kumaba tosangana mangwana handitika Mwari vanoti ndiri Mwari ane godo. Neshoko rangu zveshuwa vanoti ndiri Mwari ane godo. Vane godo Mwari havatombodi kusanganiswa nezvimwe zvinhu mufunge. Hameno pamwe ndiri wrong. Handizivi hanganzi kuchivanhu kuna Mwari. No. Handina kumboti tikusanganisa kutaura zvechivanhu. Handina mbotaura nyaya dzechivanhu. You are now mixing things. I never said ndati ngatirege kusanganisa Mwari nezvimwe zvinhu.
handitika ngatirege kana kune vanoziva vakati changamu vanobata statement rangu randiri kutaura handiti ngatirege kusanganisa kuti tinoti Mwari tichiziva tine zvimwe zvinhu zvatinenge takabata kuseri. That's what I'm trying to say. Toti tikushandisa zvinhu zvaMwari but mweya iri kutaura tichiudza vanhu haisi mweya waMwari. Handina kumbotaura zvechivanhu, ndimi makutotaura nyaya dzechivanhu. I never talk about chivanhu because tiri vanhu vatema chivanhu chicho chiriko. Ndiri kutaura nyaya yeMwari yevanhu vaMwari. Maprofita mazhinji iko zvinandomira achiti tiri kunamatira vanhu tiri kudai but mapowers ndiwo ari kubva kuNigeria. Ndo vatiri kutaura vanouya vachiti Mwari vakasanganisa nezvavakanopiwa kuti vabate vauye vaise kuvanhu. Saka zvinoda mudhaya rakati changama anobata zvanenge ndichitaura. Handiti mazviona. Handina kumbotaura nyaya dzechivanhu. I never said taura nyaya dzechivanhu. Handiti. So Mwari wakuitire zvakanaka guys. Murare mushe. Tosangana mangwana. Zuva rovira tichindirira mberi nelive yedu. Todzoka mangwana neyayo yemaprofita akazara muZimbabwe. Handika vari kuuya vachita minana nemashiripiti. Asi vanenge vabuda napanaijapa vakatopiwa vane maringi havanawo vane maringi vane macheni mumacheni mune mapowers arimo obva vamira kumberi vachitaura kuti we are delivering you vachikubata musoro. That's what I'm saying. Handiti maona muwatambo guys tobatsira